Hello guys. Hello guys. Team Stella. Catherine, hi. Udom kombe jiri say. Temchiere. Laina, hi. Nikki Charles, maybe hi. Laina, Sara. Guys, eza imashamba denyu, guys. Nico, how are you? Julia Kennedy, blessing. Could you say night at dinner? Mike and Jay, holiday, Jawanda, what did I say? Super is to say, my kitchen, how are you? You're so okay, had like, could you say, my La colina. Pascal, você acha que por isso é isso aí? Eu acho que não fala disso. Uma coisa por isso aí. Lois, por isso aí, Cecília Gonha, Brenda, vamos sair. Guys, share like, try fast, set a match. Gonna match, try fast, guys. I'm going to be inside, guys. You don't want to miss this one. Guys. That's what I shoot for. Listen, Agnes, please say, come today, how are you? You want to Mashura, please say, Celia, how are you? Thank you, Mashimumba. Let's take Tina as a stress. Let's take Tina as depression. I'm where sick. Let's take Tina Masomera. I'm where sick. My damo, you should say, Tana, put it say. Patience down at last, finally. And she could say, Winnie, could say. Right, guys,
maswera sei mamuka sei manheru kumatima nenyika chiti ngatisanganei pachirongwa chezara nhasi sanibonani ninjani dhumela maswera napo sei guys muri sei guys kwamuri kumatima nenyika nichiti aiwa ngatisanganei pachirongwa guys deizai mafriends enyu share live modedza mafriends enyu tinzwe idzi dzekudai masipiki ekusurisa adai kunetsa aya masipiki ekusurisa anetsa mapaipi aya ekusurisa anetsa vedu anetsa mudzimba umu ashungurudza mufunge iwe risi pakatoipa panapa ufunge maninge anetsa aya anetsa mauyu anetsa hanzi chiko na keresia mubhini hanzi muri SIS MELLY sezvipoko tinogara tichikunamatirai kuti mwari wakuitirai zvombe kozi mukatambura toshaya zvekutaura musandibhuloki hangu aiwa handikubhuloki iwe ndingotaura iko zvino ndingazvidini ndingazvimisa here handingazvimisi vanhu vagara vanongove vanhu vanongotaura so guys panapa paita nyaya yanetsa yemasipika ekusurisa emapombi regai ndideedze munuridzi wenyaya uya antinzwe nyaya because zvinhu zvacho hazvina kumira mushe regai tichikurimidzei wangu sezvo agara atove pake mapaipi ekusurisa anetsa vasikana paida ndeipi yako yes paida uri sei tiri sei tikati gatito ndambotinonokewo ndandichibva kutogeza pawandifonera paipa saka ndambodzopfeka nekupisa chiwigi changu musoro igati kugamuchire pachirongwa paida nchiti aiwa wauya ukachema nhamo dzako ukataura nyaya dzako mbiri asi imwe iyi ndati hatingadi kuti tiibate because ine a lot mukati mayo panguva ino regatimbomira kuibata tifambe neyechipiri nokuti yechipiri it's a serious issue yekuti inoda kuoneswana kuti poitwa sei kuti uzive kuti zvii chaizvo zviri kuitika handitika so paida tiri pachirongwa right now taura zvako nyaya yako zvakanaka usasiya hako tiripo pano tiri kufamba newe tichida kunzwa kuti zviri kufamba sei wototanga kubva pekutanga wena munin'ina indaiwa nyaya yasamwe havana kuiwa SIS MELLY. Ndingati nyaya isisi yakatangira pamusukuru wangu vandandi naye aimboti kugara naye aiuya aigara zvake kuchikoro achimbouya achidzokera kuchikoro saka chakaitika ndechekuti alright nditangira futi kumashure before that paive nemusikana watatikambokumbira wataishandisa akaunti yake musikana aishandisa akaunti yake iye ndobva ati ndibhadharei nekuti muri kushandisa akaunti yangu mukasabhadhara ndiri kukusungisai nemapurisa bvangu 13 saka murume wangu achibva ngatimubhadharei ngatimupe zvaroda vatambudza tiri kude zvikanzi ndinoda lepi imi maishandisa akaunti yake nemhaka yei kuti zvazvaita sei tisina mapepa mamusina mapepa alright sorry kukubvunza mubvunzo ini ndobvunza kuti vanhu hauisi dzimwe nguva ndichitobvunza bvunzo iri kubvunzwa nevanhu mumacomment section alright handei yedu laptop yakanyanyisa kuwanda mari yelaptop ngangoti aiwa ngatiitengei nekuti tofanira kuita zvinoda munhu kuti tiwanewo zvatiri kuda ibva ndati alright kana mati mune mari yacho its okay atamubvunza kuti mari yauri kuda yelaptop imari akati ndoda 2.5 apo waitaurana napa kuti mari yakawandisa ndaitaura nemurume manje alright murume wako ndewekupi muzimba aiwa asi muzimba okay alright ndewekunzo alright ndewekumalago alright handei ndobva ndati nini ndobva ati handei tiende tese tinosangana naye musikana uyu ndobva musikana waye tamupa bvati ndipei mari bvatamupa mari ya 2.5 ataenda bvatotitengerei ne6 yedoro paya bvatotengerwa bvatogadzisa zvauda kugadziriswa paakaunti I think paida kuchinjwa phone number kuti
kuti iite phone number yake because papa nephone number yangu ini ichibva iswa phone number yemurume manje saka pakaona zvaita zvatoita pafara pa 2,500 rands guys, 2.5 rands, not bond, 2.5 rands. 2,500 rands akapiwa. Zvadaro ndo musikana yakaramba kungodhimanda mari atoona kuti aiwa apa mari inenge inoita sei inobuda. Abva angodhimanda mari achingodhimanda mari aindopaizwa zingitanga zvake kundipowa. Vandati ngatichisiya tinogona kutsvaga mumwe munhu anogona kutiitira account. Ndobva yatomuramba ndikati aiwa ndichazvifarira zvaro kuita musikana. Ndobva tatukana nemusikana inini nemusikana uyo zvikanzi avo wakapusa stiriki iwewe hauzivi zvinoita varume kuti vawane zvavanoda, wakapusa stiriki hapana chaunongochiziva. Okay, saka musikana uyu muxhosa uyu ndiyanga pamakabreaka dhiri rekushandisa akaunti yake ndiye akanga oudza iwewe makutukana kuti wakapusa uzi zvinoita murume wako kana achida kuti awane zvaanoda. Okay, ane magaro makuru, une maspika makuru. Yowe chaizvo pane SIS MELLY. Hey, mapombi masabhufa. Zvakoma, alright, andei. Ndobva tatukana patazosiyana nazvo zveakaunti zvezviva tasiyana nazvo manje. Iyo yapera iyo ndaudzwa izvo saka vanangoti pamwe munhu angobhuyi kana tatichashandisa plus tatukana vanangusa bati zvangogara zviri mumwoyo zvichingondibata vanangoti mheni vanangozvisiyawo zvikadaro. Papazouya manje uyowo hama yangu iyo. Saka hama yangu iyo akabva yafarirwa chaizvo. Hama yako iyi mira tinde nenyaya hama yako inawo masabhufa. Inawo masabhufa makuru ofuti mapaipi chaiwo yeku chaiwo anoitacho. Hey, zvakoma. Zvadaro ndobva aingoti akati ndikuda chakati aitengerwa SIS MELLY, ndikuda chakati otengerwa. Saka iye haasi munhu SIS MELLY wekuti ndingati haungatrasti munhu but haasi munhu uye wekuti angati anoda varume chaizvo because iye aitondiudza akati ndazokumbira murume wako chakati atoti ndingana ndichitojoka but ndatoitirwa naye mwana. Saka iye aifunga kuti murume ari kudi ari kundiudza apa murume asingandiudzi iye ndiye aizondiudza. Alright, saka murume wako aita masecrets kune hama yako yachimutengera zvinhu. Iye muhamawo haasi aitofunga kuti pamwe muri kutozvironga mese uri kuzviziva uye achipa feedback kuti ende manditengera zvakati izvo murume uri kungotengera behind the back nekuda kwamaspika okusurisa aya. Akatengera munhu akaflasha mari wadi owana zvaanenge achida saka anofunga kuti akazoshaya ichi munhu wakatozvidzidzira hakanga saka handingatrasti munhu handingazivi kuti pane zvavaketerera zvavana zvavaketa asi kuziva kwangu sikuziva kwandaita nekumuona kwandaita nonange munhu akanga ari genuine kusaziva asi munhu asina kudaro. SIS MELLY munhu arambirwe. Munhu arambirwe. Saka zvadaro achingoti ndikati ndikuda chakati ndikuda McDonald's otoenda kanti ndikuda shopping ida zvinhu handisisina chikafu aigara chikoro handisisina chikafu aitoenda unzi handei Pick and Pay otoenda kuPick and Pay unotengerwa zvaari kuda utonzi nhonga zvauri kuda utonhonga zvaari kuda. Iwe kana chauri kuziva mai mwana uri murima hako mai mwana hapana chauri kuketa. Hapana chandikuziva. Murume wako ndamaspika. Handei. Zvadaro akazoenda zvake akatororwa akatochata hake akatoenda kumurume wake. Zvazvapira. Saka ndobva tazosvika mwana wasisi wangu. Mwana wasisi wangu ndinogara naye SIS MELLY. Akura zvakadini? Akura zvakadini? Izvezvi ari tingati kana kuri kuzimbabwe kuitira vana vanenge vari kuzimbabwe izvezvi ari form 5. That means ari kuma 16 17. 17. Wakatanga kugara naye rini? Ndakatanga kugara naye 4 years ago. 4 years ago, that means anga nechi ari kuma 14 15. Saka uri kumuchengeta ndiwe mwana wabhidhi wako uyu? Ane maspika we? Ane maspika chaizvo.
aiwa basi mira ndibvunza paida iwo nawo here maspika ndinawo zvangu but haana kunyanyawo ndinawo wangu ari saka apa ari kudhabhula ari kunobata kudhabhul portion ndomurume uyu enderera mberi ako saka ndagara naye mwana ndakangotanga kunotisa pawaina hangu sisime kutautwa handisi munhu ane godo kana munhu anengati ane jelasi kuti kangaita munhu ane maspika kana chii handisi munhu akadaro saka adaro aingopfekawo zvike zvaaipfeka semwana womubika achingopfeka zvaanopfeka asi ndaingomutoo kana akapfekawo hembe ipfupi kana vagarawo mune vamwe unongotsvaga chekuvharisawo makumbo but mwana achingoti mwana apfeke zvake zvaanoda saka paapaenda pandavana mwana uyu maiti ari kuita mwana uyu maiti ari kuita nadhidwa mwana sisi wangu mwana ari kuita maiti ari kuita nababa ndibaba kakwaari namwana uyu maiti ari kuita handisi kumanzwisisa chii chiri kuitika ndangoti kanditarisa handisi munhu anokasika hungu kumhanya kutarisa kubvunza kana kudii ndinoda kudziya kuona kuti zvakamira sei ndichiongorora sadaro ndobva ndaona mwana uyu hasi kumbonditi ndiri kudawo mapedzi kana chii ndone 3 months iwe kusenzi uri kuwana kuti mapedzi handisi kumboona wakaenda wakapedzera ende gonda rini dzangotsinga mukanwa ndobva ndanyarira kwandasiya zvakadaro but zvakandinetsa nezvaitika ndati mwana asane nombokuiti chiri kuitika vandaenda kwandanotsewa hama dzangu mumusebva dzataura ngatitarisei mwana wa because vanga kutasa zvanzi ndikutoona unge umazamu munozamu kafungira chinhu munobva matoona unge ndozvokutoitika panguva iyo asi muskanza zvishoma zamu hake ameno zvaatoita achitishana ngatimutarisa anoiti katamutarisa kaonekwa akangopinzwa zvigunwe 2 zvabva zvangopinda straight mwana makamutarisa rini mwana uyu makamutarisa rini takamutarisa tongoti izvi zvakaitika 2 years ago 2 years ago that means anganei kuma 15 ndopaangatoshama angatoshama zvekutopinza zvigunwe 2 zvekutoti zvaisatombo manikidzira kana kutongoti kubhu kutongoti kubhu ish zvakaoma akamutarisa akaisa beta akapfeka beta rakachena akamutarisa saka mwana achibva tati kwaiwewe wakabviswa nani mumandau kanza ndinambopinda dakarana nemukomana anondipfura karara nemukomana chirodzi usiye wakashama kudai tikanza handitomboziva handina kana munhu andikamborara naye akaramba kutaura naye but inini mukati mangu ndanyatsoonzwa kuti mwana uyu apane zvaari kuda kutaura asi ari kutya pane zvaari kuda kutaura asi mwana uyu ari kutya ndikatika nditombobuda inini ndikatombobuda vanhu vakataura naye akaramba pavatonditi haichidzoka zvako imi asi kuda kutaura apabva zoti hainini ndinorara ndinoona ndinorota ndichirara nemunhu but still ukarota urara nemunhu ndispiritual husband haungabvawo kuboka zvokudai sokutongoborwa physically kana uchirara ndezvespiritually munhu unoti unotota but I don't think kuti unotoboka zvokutodara nehandisiyi kudai it doesn't make sense nezvakare zvakadaro ndobva nditangozozvisiya zvakadaro ndimuendese mwana uyu hakuna kwokumuendesa sinolinhirira kana kundirombata zvakanaka handina kana udziwa ndinomuitira mwari vanova mutotori vangu handina mudziwa ndomuita ndobata semwana zvadaro ndobva ndazvisiya saka izvezvi zvatanga futi ndozvazondipa futi simba rekuti ndikutsvake SIS MELLY zvatanga futi mwana uyu akuita tundu akutengerwa zvinhu zvaitwa futi uya kuchikoro akutengerwa zvinhu uye zvekugadzira kumeso zvekudii akutengerwa inini ndisingaudzwi nemurume ndinoaza inini kumba kwenyu anotenga handi panotengwa mafuta kana zvinhu zvotengwa handi panenge patiwa grosari anoita grosari kumba kwenyu ndiani ndiwe baba ndoanoita ndinochandinoita vana ava ndikupe mari SIS MELLY saka iye ndiye anotenga kubva kudomasi kusalt zvese
zvese nechingwa zvese. Saka ndiye akuziva kuti mwana musikana uyu anofanirwa kutengerwa mapads, anofanirwa kutengerwa chii, aya mamwe mapresents, maextra presents anopiwa usingaoniwe. Pamwe anotopiwa mapads ake ndindomutenga papande pangu, mapads ndindotenga hasotenga ake. Kana achitenga ake anotengera inini, but inini mwana uyu ndindoona kuti ane mapads iri. Alright. Kana achizotengerwa nisikiti, but zvimwe izvo zvandikuona zvokumeso, kuti mwana mutengerwa zvokumeso zvezvii, ende mwana uyu anogara aine airtime. Mwana uyu anogara ari pamba, haabudi. Zvekuti ndingati ane mukomana anogona kuita mukomana anomuka mari, but vasinoona neri, avaona ane haabudi, zvekuti anobuda achienda kwaanoenda, handidi kunyema. Anogara aripo pamba, haina mukomana, but haashayikwe pafacebook, haashayikwe pawhatsapp. Saka zviri kundineta ende zviri kundidya mwoyo. Ende murume wangu munhu kuti handimutembi, ane tumudzi twaanogara natwo. Ndakamubvunza ndetwei zvanzi handitwe kuzvichengetedza. Tumudzi anotushandisa here uchiona kana kuti hauoni kuti zvinofamba sei? Handioni, handina chandinoona, ndakangotuona turi munogara zvinhu zvake. Saka ukamubvunza iwewo mwana uyu kuti iwe zvinhu zvokumeso izvi, macosmetics ekumeso wamawana kupi, watengerwa nani? Anoti ndatengerwa anoti chikwa vari ndibankura nadhedhi. Anoti ndatengerwa nadhedhi. Dhedhi havacharipoti back kuti ndatengera mwana macosmetics kumeso, vanotoziva nezvaanozora. Sure. Okay. Right. Saka baba ukambotaura navo here? Kuti handina zvekuti nditi kuti kuvabvunza here kuti zvekuti chii chikuitika nemwana. Handina because handina proof. Ko foni yemwana uyu ane foni here? Anayo handiti. Unombobata foni yake, unombotarisa here? Handina, ndakapedzera kudhara nekuti akaisa password kwese, mapasswords kwese, zvekutoti ndaitozvifunga kuti mwana wandofanira kutanga kutarisa foni yake, but munhu akachacharika. Akamungwarisa zvekuti anotonga akapusa, but akangwarisa extra. Right, saka unobata sei yemurume chete varume vanobva vanyora vodelita, wakamboibatawo? Handibati zvangu ina, handibati foni yake haitori nopassword, handiri munhu kuti handibati foni yemurume. But apa kapa wakunida proof kapa? Ndakunida proof, but sekuona kwangu kana ari vanhu vanonga vachitopa mwana wakawanda kana kuti zvifoni pamwe havatoiti zvifoni azoti vanobatwa. Maroorana nguva yakareba zvakadini murume uyu? Tane almost 9 years. Mune vana vangani? Tine vana vaviri. Akaroora here murume kudonobvisa chaiko? Akatozoroora hake. Zvarini? Akatozoroora mai manja. Okay. Saka iwewe relationship yako nemurume wako nokuti maspika unawo, masabhufa unawo, chero asinawo kuzoita double portion, asi maspika unawo wanditi. Saka iwe relationship yako nemurume yakamira sei? Handidi kukunyeperai, munhu wekuti wekuti unoti asi murume wekuti ndotombozvunza kuti iwe unodadawo neni here, unotidawo here. Asi munhu wekuti anoita zvinhu zvokuti anoratidza kuti anokuda kuita zvese anoita. Handidi kunyebara kuchengetwa tochengetwa, anotenga kese nyangwe ari anotenga. But kuti anditi mari ogo mari handipiwe mari, handidi kunyeba. Handipiwe mari. Handipi mari, handidi kunyeba kunze mari. Amai ndinotenga zvinhu, aiwa ndinotenga even water glass iri mumba, even plate, even iti. Saka ndiye anoenda kunotenga maplate oyo anowesa mumba? Anotongoona pauya maplate, tona pauya maspoon. Saka test iri mumba mako yowe ndiye yakatengwa nemurume, choice yemurume? Aiwa ndiyavo, ndakambotanga ndisati ndoda zvakati, ndichakutenga zvakati, ndakuto zvakati, anotai hauzive kuita zvinhu zvokutenga zvinhu zvakasimba. Ini ndinoziva kutenga zvinhu zvakasimba. Saka unonza kuti chero blanket ramunofuga juveti kana kamfuta riri mumba ndiye anotenga? Ndiye, handidi kunyeba.
papa ndiye zvese. Ha, anozviitirei? Unoziva ndakambotaura nevemhuri ndikati nenhangu ndakusiya because rudo chaizvo handioni because handinogarira zvinhu. Ukada kumubvunza zvakawanda noti uri kushayikwa usi kudya here kana uri kudei kundikutengere zvokuda kana une zvandoti handina kuzvo ndikapano ndode murume anondi uonawo semukadzi anondi kuitawo zvinotaura munhu kuti ane mari haasho kuti mari zvekuti ngabva tati richi mbati asi munhu anoshaye kuti unoitawo zvomunoitawo nemukadzi wako kuendesawo mukadzi wako au hazvisi hazvinesirari but zvinoitawo vanhu vanodangana semela I'm sure you understand what I'm trying to say. Yeah. Zvekuti munoitawo sevanhu vanodanana munoendawo out munoita sei asi munhu ari romantic ndakazogamuchira. Saka haatozivi chero kuti kune valentgribet, haatozivi kuti kune valentine, haatozivi kuti kune chii, haana basa nazvo ka birthday. Aiwa kana asi kana kune dhokidhere vematako ava vamwe vekunzawa aiwa vakatoti ndiri dhokidhere. Saka anotoziva hake mabirthday kuti anocelebrate asi kuti unosocelebrate ava vanenge vane triple portion yemasipika ekusurisa ava ndio vanogona kuitigwa asi iwe mumba haugoni kuitigwa. Aiwa witirwa ndisimbori mukadzi akashoreka sisimele kuti ndingati ndakashoreka iyo. Hei, ko akanorora sei iye achiziva kuti haana dzati ari kuda akive triple portion yemasabhufa. Handisiwe kana mukristu anichaida handisiwe ndinganyebe. Makanga masanganepi nemurume uyu? Takasangana muna muSouth Africa. Hei, saka muchangotanga ndo paka akabva ngotadza uniwowu muchangotanga kusangana? Tichangotanga kusangana and taimboratidza kunge munhu kuti munhu ari busy mulife make sisimela handingorikona saka totanga unenge uchingoandastanda uchiti hapa munhu ari busy pamwe zvichadi zvichachinja pamwe zvichachinja kusvika watoona kuti hapana kana chiri kutombochinja hapana chiri kuchinja nekuti kana aitotaura pamba tobvunzo ati haini ndiri busy andinoziva nebasa rangu kana ari busy kandi zvototadza kuti ari busy ochikupa mari iwe chinotenga gusa remba inotenga zvinzvomba because right now kola chese chaanotenga une vana 2 chese chaanenge atenga chingoisa musiti yesta rake chese chaatenga ndiye anongoya nazvo kumba saka nhasi sezvo wambondiudza ukati kuroora kwacho aya asingatodi zvokuroora andiona akatongozonyarawo neincident akazonyarawo neincident akatonyara taurako akatozonyarawo ega asanga akataura takati nini handirori tanga ndaitira vana vangu vese zvinhu zvavanoda ndizorora. chimwene uyu wandipedza mafuta saka izvo zvekuti anosimuka anouya nesofa mumba ndiye mungona mota yamira itsai sofa iromba tenyu kungopukuta nekuklina asi iwo ukatengawo nemari unoshanda ndoshanda ko kana ukatengawo nemari yako chinhuka yana chomba anodi anorasha arashia sikuti unoshorwa zvokuti unouya hauzoiti futi saka ndakazongoona kuti betandirekera kushura kuti watengerei chinhu munomba saka imhiko dzake kuti watengerei unoshora zvokuti unozvidzikisira zvisingaiti zvokuti unotorwadziwa nei mwari. Hei, ya zvakaoma. Saka apa nyaya yemwana manje takuzvityika kuti mwana uyu katobata sei proof katoita sei because anenge ane tumudzi twaana twakaona kuti atisi kuaffecta somewhere somehow. Ndisingazive but ndine kutya kwandinomuita zvisingaiti. Ndine kutya kwandinomuita zvisingaiti. Saka ndinofunga kuti ane zvakandiita inini wacho. Saka zvino ndinoshaya kuti ndoita sei ndodii kwakuti ndibvunze especially nyaya yemwana uyu ndibvunze ka. Unogona kurogwa. Ndinogona kudaro ndozvikanganisira mwana uyu akagara kana kuti unotozomudza zvirere zvanga asingafunge kana asingazviiti. Hana kuromba here murume wako iwe? Ndakambofamba ndikanzwawo kudaro. Kuti akaromba?
saka wakaromba nokuti hazvisi normal kuti unotenga chingwa chemumba anotenga domasi kana akangana kusiya mari madomasi that means apera mumba musi uya mutobiki kana unotenga iweni yako mari wotenga futi uya uchitukwa kunzi watengerei ndinongotenga zvimwe zvipo kazhinji ndine mari yangu nditenga pasara pandeindi story nawo zvangu asi ndinotenga kana ndine mari yangu pasina zvipo pandimumiriri saka woga ukambobuda uri wega uchisvinda kunozvispoila kana kumarestaurants anoita sei hapana but munhu anongoshora zvese zvakaita saka ndatongoita because ndakaona kuti ndingatofa nebp ndichitadza kuzvifarira nendizvozvo asi imo mumba kana makagara mumba arimo munombokomuniketawo here zvakanaka zvomunyatsotaura zvakanakawo nyaya womupedzawo nyaya zvakanaka semurume nemukadzi aiwa tironge semhuri munhu anoita zvanoda ko kungotaura like kungogarawo mucho na tv mese like muchingotaurawo nyaya muchiseka but not really semukadzi wenemurume zvatinonyatsoexpectawo okay saka kana mapinda mubedroom makuita bonde inongove tarisa kuno otonama hake otogadha hake otoita opedza hapana ipapo bozve kuti ipapo ndongohwawo vanhu kuma vanhu vachirumbidza vakadzi vamwe vanodaidai vachingorumbidza kuti hakumara ibo zvekuti kwakabatana zvekuti saka zvingave zvinoita kuti zvive izvo zvakagariraka kuti bedroom kubo zvekuti ndozvandikatoda nokuti uye futi munhu anoda vana vake plasi nekungotya kuti amheno kana kune zvakandiita here kungotya kuti zvimwe ndikabuda kana akandigadzira zvokunenge uchingonzwawo nyaya dzinotaurwa nevanhu vakambogaraona nachimweni akaoma saka kana mapanguva yekuita izvo zvinyatsira zvemubedroom izvi panguva yacho anenge akakwira pamusoro iyoyo hagoni mbotaurawo masiti nonsense here kungotiwo 2 minutes ndamboudziwawo une hangonyarara aiwa ataure switi nonsense aiwa ataure asana mbona itaipi zvinotaurawo SIS MELLY uchidzidzisawo munhu uchitaurawo tumaswiti nonsense unongotaura wega iwe chake kungochemerera kwake mwene vakaoma wavo ndeimwe mbeu taipi chaiyo zvinowodi apa asi unogutsa wako ndokutokota zvawataura kuti ndozvakagarira hako at least kuti bo zvekuti pakushandrudzwa pasi unhu hwavo hwokora mane mari apa saka mari unozoiwana seika uchida mari kubva kwavariwe awani ukatobuda chakati mvotonditengera ende muri kutonditengera kutomboita zvekuti unotomboti bhaiginya unoenda mese kana kunoda hembe unotoenda mese unotengerwa uno vachibvisa vega mari unofunga mari pamwacho nemhiko kuti ngave nemhiko handiti network hello network yakayambokata saka right ngatidzokere kunyaya yemwana apa takuda kubata pamba penyu pane gedhe mogara paimba standard house maflats kana chi pane gedhe okay saka gedhe kupinda paflat unogona kupinda zvako vakasakuona asi kunopinda mumba mumwe nemumwe ane key here kana kuti key ine munhu wani inenge ine munhu anosara pamba mumwe nemumwe ane key but vanotondiona padenga kuti ndauya vanotogara vakavhura maketeni vanotondiona aiwa anotondiona maketeni anooneka wakavhura pane lesi anotondiona ari padenga saka pana imwe weye yekuti unogona hakuna imwe weye yekuti unogona kupinda nayo vasingakuoni kupinda unotonzwikwa because pauchavhura dhora totonoita noise unonzwikwa zvotobata sei kuti mwana uyu hapana zvaari kuitwa iye mwana wacho zvaari kuramba kuti ataure oga kuti kana kuti dhedhe vari kundidai kana kuti nokuti kana ukaona utogamuchira magifts achivanza achinyarara kudai mwana uyu anenge utonakirwa nazvo kana kuri kuti ndo zvaari kuitwa anenge utonakirwa nazvo so mukadzi uyu muxosa uyu wekutanga uyu aitokupa warning aitokudza kuti ndo murume wako ndo zvaanoita anoshandisa mari kuti awane
vemaspika but iwa una kuzvivisa panguva iyoyo. Ndakazvivisa because kakari pekutanga saka pandakazoona kuti zvekuitika zvaitika chechitoro zvaitika chechitiri zvakatomboitika futi kune imwe hama yangu futi so but hama yangu yacho hayai uye zvaiyo zvakatomboitika futi anawo futi masabhurufa futi iyoyo anawo manje anawo manje saka iwe unoenda kubasa handiti zvaunoshandisa unokwanisa kutenga tumasecret cameras taunonamira mumba tinokutaridza kuti zviri kuitika ungoita wongozvipawo chivindi kuti ubate chokwadi because uona zvichaitika pakaita mistake yekuti mwana uyu anhumburiswa unovengwa nehama seuchinzi waipa mwana uyu kumurume wako anti wazviona izvi ndosisirizvo unogona kuzikanganzirwa mwana ukatozotadza kutodzana nehanzvadzi yako zvachose nekuda kwemurume ushu saka nawo mared flags wapiwa wamaona wani mutkosa 2 hama yako yekuchikoro 3 imwe hama kwemaspika yekunyanya kuita times 4 then mwana uyu waonai saka vavanhu vose avaka antiwaona panogona kusita pamwana pamanje pari very dangerous anditiwaona ende vanhu vekumarayo ava unogona kungourayiwa wakatiza akainda vai mwana vanomuwanepi vanhu vanenge vasara ndotombofunga kuti pamwana kunetesa nemishonga yake kuti ndisazvitsvake stereki zvogona kudaro anoshanda akushanda anoshanda anotodriva motikari yake she drives her own car anoshanda she drives her own car manje yose yacho petrol wogara unoshanda kana singa iyesi zvasinga kuti mute chinhu saka yako mari unokupedza kuzvispoilawo nekutenga mapetrol nechichichi handiti saka bayo isa makamera wena unogona here can you afford kunotenga tumakamera tudiki tongoisa paunoisa chete paunoziva kuti maybe vanogona munoshandisa how many rooms toshandisa 2 bedroom house mubedroom imomo 1 mubedroom mako 1 mubedroom mevana handi vana anenge vari kuchikoro saka pamwe pazvinoitika vana anenge vasipo mubedroom mako 1 mubedroom muchikoro mudining nokuti vamwe vanotanga kuita zvinoyasira izvi mudining vasati vapinda pai mubedroom woisa chimwe 1 imomo kuti chinyatsokuona kuti iwozoona oita zviri nani uzive chokwadi because haungagari kana zvatodaiswa isiri marriage manje yakutonetsa yekuti iwe wawe on the edge hauchazivi don't know the truth kuti what is going on foni chirekasiwa pa unotya kubata une that fear yawakaiswa mauri tichazivi kuti utye mwana uyu mutorera ite kuti umutore sometimes woita sekuti uri kubuda like womuti vhura foni because mwana wako andiwana but unotori ne that fear again andiwana kuti uzviite kuti vhura foni yako nokumbura foni yako uri mwana musikana ibasa rangu kuprotecta as your mother vhura foni tione uri kutotya futi zvakare ende akaramba nefoni akarodza murume wako unogona kurohwa sezvo murume uyu atori abusive type isingapi vanhu mari saka secret cameras apa inonotenga kuenda kune shop inotenga zvinhu zvemaalarm chichichi mashop akada anotenga zvemaalarm unotsvaga tudiki tokuti unokukanda apo neapo vanokudza kuti tunoshanda sei vanokutaurira then wotangira ipapo but manje ukazowana iwewo kuti mwana uyu akabatwa andika kuti vari kuravisire murume wako uchaita sei hainenangu mapurisa because ndikuro anenge akanganisa life yemwana uchaenda kumapurisa ndoenda mapurisa ndikange ndakubata ndoenda mapurisa ndikange ndane evidence right now guys pari tricky ndepekudai asati ave neevidence rekuti ati mwana uyu ngaende kuhama dzake kune dzimwe hama asati ave neevidence tangible kuti ndizvo zvikuitika ari kungoona mared flags chete handimaona ari kungoona zviri kuitika zvokuti ari kungofunga kuti no something is happening handimaona ari kungoona kuti pane zviri kuitika but kuti ati abate nhingikiri abate evidence yachaiyo hasati aibata hani muri kuona saka kuhama anoendesa nerizeni nekuti chii anoenda nerizeni nekuti chii anotumira mwana ata grade 10 iko zvinandi then oti ndakutumira mwana kana kuti usati waisa zvemakamera ka handiti ingosvika makana chibva kubasa mwana yakarivara ka wongosvika kuti maiwe foni yangu yadona ndikumburoshandisa foni yako ndauti an agent call handika achingovhura password chete handiona iwe tora wapushiswa foni handika iwe tora foni wobuda wopinda mutoilet womboscrolla uone kuti zviri kufamba sei unokonda kumbura I want to make a phone call iri important because atizodi kuti paite evidence yenhumbu yemwana ari kure guys nanzi how far is she from ari kure kwaari nekwandiri ari kuresa zvisingatoiti ari kuresa ari pa city of regap ari pa city of lulalula ndo paari saka ari kure
Saka relationship yako nemwana iwe yakamira sei? Mwana akambofeiwa guys akaramba kutaura esi muzidzokorodza life ndifunga anonoka kusvika yes twinje mwana akatombofeiwa akadedzwa hama akatariswa nokuti aiti ndiri vijina kwankwa asina handika zvigumo zvichimanya hazvo kutamisa ndende kupinda handiti vakamubvunza mwana akaita sekuti ada kutaura asi akazochinja statement akati ndinenge ndakabatwa nemaspiritual husbands saka isu spiritual husband haivhuri munhu handiti mazviona haivhuri munhu saka ndopane nyaya saka mwana uyo hatauri because magifts ari kupiwa ari kushawarawo hashoti airtime mwana uyo hashoti airtime ende anogara nezvinhu zvake izvinoda kutengerwa zvinhu zvekuzorazora grade 10 animaona saka panonetsa kuti azotaura iye achipiwa pamwe anotopiwa nedzimwe mari kusaidi animaona kuti kuchikoro ndakambokangana kumupa akaenda ndikasvikona iwe ndikatonda chitonetsikana kuti mwana uyo afamba sei ndikamubvunza mari waiwana kupi wafamba sei nanetsikana chaizvo ndakaedza kumufonera foni yake yange yakadzima nokunga akanditi hamuna kundipa akatoshamisa kuti hamuna kundipa manditipa mama ndikati handinambokupa zveshuwa handina mbokupa ndatotambuda ndichienda kubadzi ndashaya kuti ndotipa sezvo kanzi howa ndakashandisa change dzamakambondipa dzandashandisa ndikati woko airtime uri kuiwana kupiko ndaitinofunzana naye zvakanaka airtime uri kuiwana kupiko sikanzi zvonipo ndakatenga pachange akafanira ndakatenga makavhura 2 days chete mavhura uri ridhe rechi3 waiwana kuti 10 rand iyo ndiyawakwirisa pasi 10 rand change yasara ndoyawatengesa airtime ndakatsengamuka ndokandakatanga kuona kuti zvinhu ndakungotanga kungoona tumared flags twakawanda saka akusvika akarevera chinhema kuti mandipa mari yetransport iwo chizotonyatsokanganwa kumupa apa kuchikoro kwacho aenda akarevera inhema kana pasina chiri kuitika airevera inhema kongoti makanga makundipa ndazoshandisa machenji angu andosiunganidza aya panendasara nawo change ndiwo andaunganidza airevera inhema pakuti tinyanyosasuspekta wese unorevera inhema akabati airtime ndakatenga futi nemari iyoyo yakasara machenji saka 10 rand ndo inokwiriswa bhazi 10 rand ndo yatengeswa airtime yaita zvese zviri 2 aiwa mwana uyu ita do something, trust your guts sha zvitaurwa nevamwe. Anyway, rega tinzwe, let me just take 5 murume wakasati apinda andika, let me just take a few callers tinzo kuti vanokupa advice yekuti chii, but zvatangotaura naizvo zvazvo ndo zvaunongozoita iwewe tinzwe vamwe kuti vanotaura kuti chii andika. Guys, ndapina namba ngatibatsire munin'ina wedu timbonzwawo kuti ozviita sei panyaya yemwana ushu pomira sei, because pane ma red flags akawandisa ari kutoitika so far. Hatisati hapana apo tangible evidence, hapana umbowo, asi ma red flags kune munhu anonyatsokufunga nekuona ma red flags atovepo. Ende mwana wabhudhi wake, saka inozomira sei nyaya pakanzi paitika chimwe chinhu chinenge chaitika kumwana uyu wesi still zvikatobuda uchinzi mumwe mukomana kumaraini zvitori nani, ko zvikazobuda uchinzi ndibaba vakandidai, baba vari supposed kuprotecta mwana uyu, zvinobva zvafamba sei? Zvinobva zvafamba sei? Munoti panogona kutodistrika kukama zvachose pakati pa uyu nabhudhi wake, because hama chero achiziva chokwadi kuti uya anenge asingazivi, vanenge vakutoti ndiwaitopa murume wako kumwana wenu. Andimaona nokuti mwana akutoreva nhema kudhara, atotanga kureva nhema kudhara, atotanga, saka patove nemaflex akawandisa andimaona nenyaya yamaspika iwaya. Andimazviona kuti unge uchamunyima chikafu kuti aonde, inyaya yamaspika iyoyi. Saka guys, ndaisa namba apa, waruda kufona, I'm only taking 5 callers, only take callers, toda namba, ndaisa namba ndakapina 1 namba ndakapina iyo, hamusi kuiona namba shava trust asa isi kuonekera. Mwana akatariswa kuti achiri mhandara yakawanikwa asisina, adove muserendende kuzasi kukudhara, saka vakamubvunza kuti ndiani wakagufisa umhandara iwe, andimaona, ende zvakava vakatomutarisa achine 15 years, andimaona, akati ndakavatwa nespiritual husband. Andimuri kuona. Mwana weyanzvadzi haamutyi, andika anomubvunza, but mwana weyanzvadzi haatauri chokwadi, habudi pachena. Andimuri kuona. Mwana weyanzvadzi habudi pachena, mwana weyanzvadzi mwana weyanzvadzi habudi pachena, mwana weyanzvadzi anonyepa. Kola hello. Ndaswera maswera sei? Ngatrust my instinct dzake ngadzosere mwana weyanzvadzi pasati patungira dumbwa.
ngatrust my instincts unonyatsoudza hanzvadzi kuti ndiri kunotisa zvakadai ende wangu wacho handimutrusting ngaadzosere mwana wehanzvadzi nhumbu isati yatungira ndo contribution yangu yandingakuita kwaari. Thank you. All right. Wanzwa kamunin'ina? Mwana uinherera SIS MELLY, like I said before. Mwana inherera saka chokuindisa mwana hapana. Pari tricky. Yeah, pari tricky. Baba vake vese namai vake vakafa. Mbuya mai venyu imimi vapenyu here? Hakuna ariko ba. Kana choa mwariko chimama dzacho unotoona kuti azviiti taendeko. It's complicated. Ngapapane kokumuendesa maimuendesa but kana uchiti hakuna kokumuendesa kwakutoita izvo zvatawasina SIS MELLY zvekuti unomboita kunge wakanganwa foni yako womukumbira and then next step yoita ukaona pasina chinhu next step yongoita kungotenga tumakamera turi cheap. I think ndozvingatongoita kana pasina kokumuendesa kuti uve neproof at least. But alright, mira mnin'ina mwana uyu uri kuti inherera handitika ini zvainherera kudai so let's say waisa makamera zvatakuudza izvi wabata chokwadi handitika zvozodii toti wawana kuti ari kutongoti wawana kuti ari kuita chi ari kulambastiwa nehusband yako woita sei manje mwana haana kukuenda wodii? Zvakwaari kuti iye pachake wochigara nemurume here because mared flags ekuti anoda iyo mawife akakura akatobvira ari kudhara. Chimwe takutyira time yekuti murume wako anouya. Chimwe chandachida kubvunza ndechekuti vachiri kutanga kudanana relationship yavo yeusikana neukomana yakanga yakamira sei? Haana kuona mared flags here ipapo pacho akamaignore asati aenda on kunoita mwana nekuzoroorana. Ndokwanachida kuti timbodzokerai koko but takutodhila nezvemwana because of time. Hapana, uchitongochuza kuti wogara nawo ari maiguri here kana kuti ari mainini since asina kukumuendesa. Zvinoita nemwana wako naimi nemwana wako zvinobuda zvinoendeswa piti ati haana kokumuendesa saka poitwa sei? Pari tricky. Watii munin'ina? Murume usaraya achichengeta mwana wahanzvadzi. Pakaoma pari tricky zveshuwa pari tricky. Pari tricky. Alright, thank you very much Auntie. Regai titori vamwe vari kufona vatinzwe murume akasati bate tiri parive tingarohwana nachimwe tutumigwa zvidhoma nana tikarumwa nenyoka. Kola hello. Ndiri right muri sei? My advice kune sister wedu iva I think ngaatenge pane tumwe tumakameras so tudiki twekuti anoisa mu each corner. Kola moya nenetwork yakadhakowo futi. Kola tiri kumanyamanya changamu kola network ngaiite strong kana muchiuya padiaries. Hawana ngani network inenge ndindi unowanikwa ari palive akachoka na chimwe inokore gaindi kudrop it still vamwe vana chimwe havana kumira mushe zvandowaini zvandongowawo kuna chimwe havana kumira mushe hanimona right. Vamwe vari kufona tinzwe guys itai muchiti tinzwe musaya neimwe foni inenge ichitaura maungira kumasuro handika ingopinda pastraight tunyaya because tikuda kutione tobatsira munin'ina uyu sei poitwa sei apa because mwana uyu ari kunzinherera chero let's say amuwana nhasi kuti ndo zviri kuitika evidence aiproducer kuti ndakuwana iwe murume iwe uri kugadha mwana uyu iwe handika uri kugadha mwana uyu pamusoro oita sei mwana ikokumuindisa hapana ndiye anotosara pavana pamwana wabhuti wake odi zvoitwa sei poitwa sei because kana zviri kuitika ka future yemwana iri kutoparadzwa nababa nekuda kwemari. Animaona ikutoparadzwa nababa nekuda kwemari. Kola hello. Makadi mose. Tiri right muri sei kola? Ndiri right. Ndichikurumidza kuti nditauro input apa.
ini ndiri kuona hangu kunge kana tichinyatsoda kutarisisa permanent solution panyaya iyi hongu kuisa makamera as suggested zvingabatsira, but that is not a permanent solution to the situation. And nyangwe makamera acho akaiswa akabatwa kunzi oraiti ndo zviri kuitika, chandiri kuona mudzi weproblem panyaya iyi ndewekuti adzimai, the wife is failing to be assertive to confront what is the real problem. Kubva matauranga ari kuita nyaya yake kubva kumashure, even akarealize what was happening with the past experiences, the way she addressed it anonyatsotaura kuti akaadresa sei. Ndiri kuona kunge ari too voiceless zvekuti nyangwe kana mwana wacho kana kuti evidence ikabatwa, I don't think she is likely to confront the men in the situation, you know. Saka I think, you know, to work on herself first and address the problem between her and the husband, and to enable her to stand up, you know, and address my root problems are in relationship market first. Naikola mbomira mningira ndikuvunza pane ngachita work on herself. Naikola vanhu vanenge vachitongogadhana ka achiri kuita work on herself kuti zobuda mari dzawo manje anotoonekera mwana. Saka tatsika kuti zvichaitika uku kwazviri kuda tusvike tipeiwo kana kasolution ngekuti toita sei izvozvi panguva ino. SIS MELLY, this is the second stage yesuspicion yekuti vanhu vari kugadhana. Bekutanga, she chose to address by inviting relatives and confiding in relatives. Vakamutarisa vakawana zveshuwa kuti proof kuti mwana haasichari virgin, you know, but because panga pasina way forward plus hapana confidence yekuadresa involving the man, the husband himself, nyaya yakangopera yakadaro. Iye zvinezvi apa second level again, as long as she is not addressing the husband in the right manner. Naikola tinotibatsira tozvita sei kuti aadresse the husband, because wanzwa ndichibvunza inini panapa kuti akati nchiti asi ndo zvakaita kuti makore osaya ugare wakamira uripe papapa inyaya yekuti bho zvekuti mubedroom, akati bho zvekuti animaona. Saka that means munin'ina wangu uyu akabatwa neblambi yababa mumalawi ava zvokuti anototya kana kuvhunza, because panguva ino iyi blambi ndo iri kutonga handitoona. So the question we should be asking, or she should be asking herself, ari kumutyirei, what measures anogona kuemploya kana kuti ayama options kuti aite stand up against the husband. First kutangira panyaya yemari chaiyo, you know, how can I stand up against this, because itori financial abuse iyoyo. What methods does she employ? Taitaura ndakavhunza kuti sesingade kundipa mari chikanzi ndikuona pane chandikushokisa here, pane zvandiri akaramba zviri kuti ndakabvunza many times ndikati chamudzimai ndine twaspice twandinoda, ndine tunhu twandinoda kumba, ndine zvinhu zvandinodawo, sei musingandipe ndichitenga kundito kana muchinzwa kuti muri kuda kutenga pane zvamuri kuona zviri kudiwa mumba kokunditi mari mbonotsvaga iwowo mapapleti, mbonotsvaga iwowo zvakati zvokuti nditowo test yangu inini. It seems like takuita zvamunoda inini. Saka ndaiwa imi mamuzive zvinhu zvakanaka regai ndikupe mhinduro in this manner. Tomboti uri mumba, ndakupa example une mwana, woudza mwana kuti mumba munomu hatidai, ukadai these are the consequences. Unobvunza okutaura kuti handikupeona kuti behavior yake haisi kuchinja, iwe unozoita sei kana waona kuti munhu haasiri kuchinja? What are your standards? What is your ultimatum? Kana munhu ari kukontinua kuviolate your own standard iwewe. Ndo paanga achitikola, ndo paatanga nekutaura kana masvika palate kuti ndamubvunza that question. Akati iye handisi kuhesitata kuti ndiende kumapurisa ndinosungisa murume uyu because anenge akanganisa mwana wangu, but andika so far ndosvika tichi handina proof. Animaona ndiri kungoona ma red flags, but proof inobatika kuti ndine naye kunoripota handina, but ndiri kuzviona ma red flags.
ndiri kutaura in the sense yemari financial but ikono zvemari kola tichapofunga nai guest kola tichapofunga zvemari panguva ino titofungira zvemwana uyu zvemari tozozviona paleti zvemwana uyu ndo watitotya mwana uyu ndinozvishandira ndozvitema mari yangu saka ndakatoti handisina basa nazvo ndakutoinvesta mari yangu kumusha tichizvitengera zvinhu zvangu zvandinoda kumusha kuti if anything tinenge chaitika ine zvinhu zvangu uyu nyange akati akutenga zvinhu zvake its fine ini kumusha uko ndiri kuitawo zvinhu zvangu nemari yangu plus iko zvina hatisi kutombofungira nyaya yemari tikutofungira nyaya yemwana uyu ndiye totonyatsokufungira yemari iyi havo vanozongonowe kutamba panyaya dzemari pati panyaya yemwana ndo patanyanya pane hana yedu apa ndo patonyanya kutya ipapapo alright kana muri kuda temporal solution kuisa makamera saizvozvo inenge isiri temporal solution because once pakawanikwa proof yekuti ndo zviri kuitika police alright SIS MELLY kana iri closer ichazobuda murelationship yavo yekubata this incident zviri kuitika kumashure kana behavior yemurume if she is prepared kuti akabata right now she is then going to leave the husband, you know, but as long as she is with the husband asina kuadressa all those things that come up with the habits yemurume anongoramba achiita chain yewanhu like she's citing kuti number 1 number 2 number 3 number 4 kusvika zvaenda mberi. Handizivi regai timbunzwa kola. Thank you very much. All right. Thank you. Right. Hey guys ka saka iwo zvaka apa pazviri kuitika ndezvokuti zinhu rababa vari kugarisa pamba pano kuti unonakirwa kana uri mubedroom nababa handika kana kuri kuti right wazozvibata toti wabata proof yavepo yekuti zveshuwa ndo zviri kuitika unozogona here kuti ndakubvisa pfungwa dzangu pazvinhu zvandandichiitwa kubedroom ndakunyazototiza neupenyu hwangu kana uchange uchingofunga chi lambasting yekubedroom iyi ndakatongana tundu zvaari kuita mwana ndinondotenda kumapurisa ndosiyana naye because ndoramba ndichidaro because shiri nemurivo wayo haifi yakaureketa ko zvimwe zvaari kuita zvandisiri kuona ndizvozvo kana ane zvinhu zvaari kuita zvandisiri kuona ndomusiya ndendichidorera naye chandangomira chete ndiwane proof because ndikada kumubvunza izvezvi SIS MELLY handina chandikuona wane ndichakanganisira mwana uyu wandikuchengeterwawo nerera andikuchengeterwa pamwe hapana zvikuitika pamwe ndiri kufungira but zviri kundidya moyo SIS MELLY handidi kuinyaya. Alright, rega tinzwa mafona kola. Hello SIS MELLY. Maswera sei? Yeah, taswera maswera sei? Inenda chida kungoti mukadzi uyu mwana yeye achingobata mimba chete achaziva kwekumuendesa iye zvino ari kufunga kuti haana kwekumuendesa ka right away anotomubvisa ipapo ende show fine kwekumuendesa kana kumusha chaiko kuine chero madistant relatives chaiwo iye anoshanda nditi ngamuendese kana kuzvichikoro zvekumusha ikoko it's better than zviri kuzoitika ipapapo disaster richaitika ngamuendese kuzvikoro ikoko achingotimidzira mari kumuendesa kuchikoro kwake because baba vari kutoti iri kuna tete iri kune mwana oro kola zvandiri kutofunga iko zvine zvimwe zvanyugwa nomwe munhu pacomment section apa kola sezvo muchienda kuchikoro mwana wako last born ane makore mangani? Mufiki ane 1 year. Mwana wako anosara nani pano pamunoenda kubasa imimi musikana achienda kuchikoro? Anoenda kucrash. Kwazviti here kuti umboita katemporary kekungoti chete solution umbotsvaka musikana waunenge wakatoudza kuti aongorore zviri kuitika achisara nemwana andiona 3 months idzi kuti ungoti 3 months chete kana 2 months chete kana pane zviri kuitika anenge azvibata musikana achiongorora kana mwana ari kudzoka kuchikoro achibuda achiinda ozoti kune loji iri kuindwa andika but kana pasina chiri kuitika chisora ari pamba then maybe you are wrong iwewe unenge uchingoonawo hazviiti here kuti solution iyo kana waona zvemakamera maybe hazviiti umbotsvaka antu ebasa vanombosara pamba apa vachiona kuti zviri kufamba sei. Zvinogona kuita kuti ndaimbova hangu nemumwe aingoya achingocleana achidzokera but iye wacho muone kuti adi munhu anouya achicleana nenyaya saka suspect muri kunzwawo here koli? handina kupanzwisisa ipapo. Hanzi ndakambozama kuita munhu aiuya achicleana but akazviramba hadi saka suspect hadi munhu amusikana webasa anotogarapo.
saka hadi saka pakaya pari trick saka pari trick ende vanhu vacho futi sometimes unotozoona kuti sure mwana wanikwa asiri virgin mwana hanzi ari how old ndambisa kwayatangira hanzi ari how old iko zvino 17 asi zvakatanga mwana ari kuma 15 14 ikoko obvunzwa unzi what happened woti hanzi spiritual husband ndakararwa nespiritual husband akazvinzwirepi zvespiritual husband ndiyo baba yavo vakatomuudza kuti unongoti spiritual husband akaita mibaba baba anochakuudzai kuti spiritual husband mugomubhilivha futi saka ngavatumidzire mwana kana kuna mbuya vambuya kana hama blood relative ichingori mulaini imomo kumuendesa kumusha chaiko chaiko unotsveta kwamuravindo siyana newigi yangu kuti zvenyaya yataura panapa unoda kuti ndiye ndiri slay queen here iyo nakuti ndakatopfeka pijama chairo ndakatopfeka manaiti yekuvatisa saka ndangoti musoro wangu hauiti ndikateka ndingoti chiwigi ka chifani choga changu tauteerera nyaya siyana newigi yangu teerera nyaya wambona ndakanyora kuti wigi bainingi zvinoreva kuti wigi yangu ndeyemanga ina basa asi ndakanyora kuti wigi supplied bainingi zvinoreva kuti wigi inenge yakatonaka siyana newigi yangu right matodi guys aiwa ngavaningirikine because indoza yamwe family yakati maine mwana vamaka vaya nemwana wavo murume akamitisa mwana akadzokorora futi kutoita vana 2 nemwana mai vangoripo and she did not go anywhere saka aiwa lendononi mai vavava ndaingonaisa mwana hanzvadzi yangu kumusha kuhama kure kwasingatoteveri futi kana vadzosana waone kuseri nepavovo zvinenge zvazvawo I think that will be another option but iyo mangwana kana zvichita une mari yako kola thank you very much call inotenga tuma ningiro tukutaura alright ku boarding school augoni kumeendesa herewe ndosvimwe zvananga kutongofunga sisineli alright kola hello tete makadii ndiri right hanzvadzi muri sei hamusiri mwachimwene here imi abwera achimwene chimwene abwera hino abwera chimwene hamusiri achimwene here imi ndofungidzira vatete ava vasati vava serious because the moment yamuri kuvaudza kuti vatsvake musikana webasa ka vakangomutsvaka futi une maspika futi vachenjera kuti vese vachachinjaniwa ipapo zvisikazvanaka saka nyaya inongoripo ndeyekungoti vatete ava ngavatore mwana ka vamubvise panzvimbo vanomisa kura kusingazikamwe nemurume kuti uri kupi ende nefoni vobva vatora foni yemwana iyoyo mwana ogara ane chifoni chimbudzi chekuti anenge achifonirana naivo vatete murume anongofona ukabva chimbudzi papa nditi baba vake no namba dzisafanira kuti dzizikamwe kwena makuda kurovesa munhu imi anonzi zvakaita sekuti amutorere mafoni no kana tete because dene angari hazvanzi yangu ari kutaura ndatombomuinga ndomurova because ari kutoregerera mwana vhiki nouya anenge atova nenhumbu kola hanzvadzi musati naenda kura hanzvadzi remember kuti handina evidence handinayo handiti handina evidence handinayo saka wani ndinofunga kuti ndikabvunza murume nyaya izvi asina zvaakaita nemwana uyu handisi ndakukanganisa futi ari kuchengetwa mwana uyu asinahandisi kumuchengeta ndikumuchengeta mwana tese kumuchengeta ndii akabvuma nekuti mwana uyu ihama yangu aisi hama yake akabvuma akamutambira kuti timuchengete kana ndikadaro ndinenge ndakanganisa kana pasina chiri kuitika ndikamuratira ndikamuendesa pasina chiri kuitika pamwe asi murume anga ari kuzvikuitikawo pamwe anext handizivi ndiri pakati ndosaka ndauya gaisi kuti mundibatsire apa tete apa nyaya inongotongoripo ndeyekungotongoti mbeva iri mumba imomo ndo iri kutorya chingwa ichocho because nyaya iripo ndeyekutoti mwana maitiro ari kukuitirai muchinyatso kuzviona ka hakuna umwe munhu unobva pashe epapa nemwe munhu unobva pashe ka dene muchiona nemakozi kana kuti achimbobuda achindawo pashe kana imusingaoni kuti mwana anombobudawo kana zvokuti pavira womboti ndembonoona ushamwari yangu pashe apa kureva kuti zvinhu zviri kuitika mumba imomo ndo muri kungotenderera chero inini kola hanzvadzika masuspicions angu ndizvo because ambondiudza paida uyu kuti mwana uyu akamboita mukomana murume akapenga zvekuti kuvava chaiko chaiko kuti anoita mukomana wei hanonona ndikati iri ragodo iri murume yatove nejerasi kuti mwana uyu akunyengwa nomwe wakomana nzi akaita mukomana wezera rake wechidiki kana iyo akada kunaka
vanakigwana vachimwene vakati vanakigwana vachimwene nekuda kwebhulambiru imhaka dzavo vanozochema mangwana mwana mitiswa. Right. Thank you very much caller. Guidance gwe vamwe tantishi. Very good. All right. Boarding school shamwari. Ndakupinda mu comment section wakuya. Oh, wakupinda mu comment section. All right. Iribo. All right, no problem. Right. Vauya. Saka ndonyaya tinayo iyi guys. Mwana wayo ota sei baba vaye vauya. Wabwera achimwene wabwera. Guidance gwe vamwe kuti vari kuti okudi. Kola hello. Hello, this is now. Muri sei call. Terrible. Mava vana simba rekutora foni yemwana kuti vaone sorry, I don't know what's calling. Avana simba rekutora foni yemwana kuti vaone kuti what's going on mufoni make. Avakwanisa kukonfronta murume kuti vangokwanisa kubvunza kuti pane zvikuitika kana kuti vachizokwanisa sei kuendesa mwana kumusha kana to make that decision kuti mwana ndafunga kuti aende kumusha. When murume achakambopopota achiti mwana aita mukomana and all things. Chekutanga chitoitika ndechekudai sokola to be honest antika mwana uyu anototya murume wake 1 2 murume uyu ndiye anototonga ipapo iabuse into inonzi abuse cheche yatori mwana uyu antika ende mahonza mibvunzo isati abvunza kuti wakadi kuta nemurume akataura naye but hapana chinochinja ukona murume anokutengera spoon neplate achiuya nayo kana newo ozoti kwanzi ndikanichibvunza ndizodai ndikozodai so hapana chinochobuda pafeya anditika ende mwana umawanchesa mubvunza asi abvuma nchiti iwe saka wakagarirei kutingati here wakagarira chi nyaya dzelula akati hani munoona asi inini pane pamwe paajamba kekundudza something asi ndakungopataura angu pano because ine angandiudza kutokangamwa handika andiudza kuti murume uyu kau unonzi une zimurabaraba renyoka rake raanaro anditi ende izvinhu zvakazviudzwa before andika paakazviudzwa anditika azviudzwa pakazviudzwa before aenda navamwe sisi vake anditi achibva ikoko mangwana mwana akatanga kufuma ari kuti skin disease isinganzwisisiki hanzi akanga vatoudzwa kuti muchaona pamwana wake mukuru ari kuita skin disease kuti anobuda akadi akamera zvinhu like mumuviri uri kunzwa saka something chaandiudza wake ndofunga chaasakangana kutaura panapa sa murume uyu probably akashandisira musikana uyu mushonga exactly andiona because ari kunzi even ndakangana kuchitona ichete kuti murume achakurumidza kutsoka naichi ndichamubvunza ari kunzi even mubhururu wake ikoko wanowirana naye ndibaba vekuchirudzi chavoko asi vanounganigwa nevanhu zvokuti ndikokoko ndichamangwito chembashto handiri kunzwisisa saka ndingi kuti mukadzi pane zvakaitwa kuti asamusa musoro asadii kana kutoita kuti zvinhu zvinoitika right anayonozika hauone chinhu it is around. But I think what she needs, I know to go on Manamuna Matera, and one to Moyo, and a boat cut, and I have no Zika, not to go on a man, get it, and I'm going to destroy these things. Matwana Nicola, the words I Matthew Anamatuan. I have a boat cut, and I'm not going to no Zika, not going to destroy these things because what she is under a spell because a normal person cannot stay in a relationship. I can only imagine you're just there. He's destroying self-esteem, confidence, a lot of things, emotional abuse. Yeah, there's so many things. But what I think as well, because when I underage, do you know you're allowed to report issue which you I'm thinking kuti mwana wangu ari kuabuswa. Police can do these investigations and involve medical whatever and investigate kuti mwana akakwirwa nani kana achikwirwa apa wane condom kana kuti asina. I'm sure there's a way of finding out. But if she cannot make a decision or if she cannot ask for phone yemwana kuti tuone phone yako achichana kukonfronta murume, I don't think mwana uyo anokwanisa kuenda anyway. But the result is coming very soon. Very soon. True. Right. Another option ngakayanaka ndeyekuti taitagona jonoka panapa kuti ngotsvage munhu anokubhadhira anotreka mwana uyu but pari tricky manje because I don't think kuti jonoka zvinhu zviri kuitikwa kuloji zviri kuitikwa mumba because remember uyu anenge ari kubasa mwana anenge adzoka kuchikoro masikati na1 baba ava vanozvishandira ndi businessman murume is a businessman ari kunzi anayo mari zveshuwa
hanimona ane mari zveshuwa murume uyu he's a businessman saka he works from home anytime anenge ari kumba saka zvinhu zvandiri kuti zviri kutomboitikwa kuloji zviri kuitikwa chi mumba uyo ari kubasa uri kuona pane nyaya mishonga muzotoona kuti kumisa kana kamera chivanonyomwa vanaye. It's a tricky situation. She can try to do my cameras around the house. Unogona kutenga teddy bear. I've seen it a lot kwakawanda munhu anogona kutenga teddy bear chine kamera checho ungochigadzika mbo and then vanhu vanongoisa zvavanoita kana kuisa recording chaicho kusiyaisa recorder mba marecorder ariko anogona kurecorda the whole day, you know. Saka it's things that she can think about kurecorda uisa recording mudining mubedroom imwana kana kuti kupe nozoni kuti mwana angachara nezvei kana makamera zvizvo zvinogona kubatsira but zvinotoda kunamata at the same time but unongocho kana not just kunamata kana kutotogoongangawo yako kana maprofita, you know, you have to try a lot of things because and the other thing chaandiudza Paida ati ndikutoita ndichifunga mbichana chimwe chaanditaurira Paida ataura kuti baba ndataura kuti ndo best friend yake ave kumusha kwava vanozikamwa nembashito dzavo vanotoita zvembashito izvi iye anovaona usiku mubedroom vachitouya ndo zvaandiudza ini handisi kunyepari mucomment section handiti anovaona vachiuya baba vaya vembashito vaya vachitouya mubedroom mavo handika asi pavanopinda mubedroom azooni kuti zvinoitika saka akatomboudza murume akatombotakuta nemurume kuti iwe handika murume akangoti kurota ihope dzechantu ikangoguma yakadaro andikuona ndabvakapererwe nyika ine zvinotyisa naimo anomaona. Right, thank you very much kola regai tinzwe vamwe tanoti kudi all right anzi nachirera nerera makwira miti digital voice recorder ku game 600 rands dzesansui. Oh okay, all right, azo let's open ngazela kola. Hello. Yes, hello. Makadieni sismeji ndiri right murise meni tiripo makadiwo ina hangu toda kungoti kuna kola uyu mwana uyu handi mwana wabhuti kana ndichigara mumba nemwana wabhuti mwana uyu akatongofanana nemwana wangu kana murume akatadza kurespecta kuti mwana mumba then I don't think kuti I would continue with a man like that. Chakaita kuti murume atadze kurespecta mwana waakagara kana zvirizvo zvaari kuita kuviolata mwana kana zvirizvo ndizvo kana tingatomubatsira kana zvirizvo zvikuitika right now chatiri kuda iproof how to get proof kana zvirizvo kagaizika iyo tinotodzoka pano kuti gaizika Cape Town tokumbira mumba tine masoja edu ari pa Cape Town apa handi masoja edu ari pa Cape Town kuti tikangoti 2 minutes ndai munononga munhu pakati indai nekupolisi vanozviita hanimaona 2 minutes ngaise tumakamera itoto vakoma meri ngaise tumakamera toto mumba tichamupa evidence and chanachida futi kutaura ndechekuti we should all remember kuti the solution yekudzosera mwana kumusha is not a solution because mwana uyu is a victim as well. Kana zvakatanga ane 15 years it means kuti mwana akatogurumwa handiti saka mwana anenge achitoda help counseling mwana is also a victim and kana mwana akagara mumba semwana what's not to say kuti mangwana murume yachabata mwana wake chaiye kana asinga respect him exactly. Saka ini now say to the caller make it a very urgent issue yekuti achage evidence kana achaga evidence aiwana evidence zveshuwa zviri kudaro zvichiitika ngaende kumurume. Inina would not continue staying with the men who violate mwana wazvanzi yangu because mwana wazvanzi yangu mwana wangu ndo matapisira ndendichiita saka mangwana achaviolata mwana wangu ini mwandakasvara mumba saka ndo zvangu zvandinokwanisawo kutaura and kola I'm really sorry kana zvichiitika but your priority is to protect mwana wabhuti vako. Yes, and guys kune vari kuti akola anogona kuzoinza mwana kuti aprotecte mbolipopuka kana evidence yangobatwa guys truly speaking iyoyi live it's evident enough kuti sitogatoindisa kupolisi iyoyi live iyoyi kuti atondiudza ati zvakati takamboita nguva yakati live nenya iyi live yacho vane matranslator's uko handika murume uyu anotobatwa whether kolada mbolipopu yacho anozoitevera kujere tinenge taipinza mujere tongoripota ka antimachiona
Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you, Sis Melly. All Thank right. you. Bye. Bye. Animaona. Ndozvinenge zvakutoitika nokuti kana evidence yangu wapo guys iya karamba ongorambira apo achiti ndagarira mbolipopo. Unoita zvokuti tamba imi. Unenge ungoendeswa uko kuningikiriko iyo live idzo dzidzi ma evidence kai. Ma V11 iwaya. Hanzi sena ina na chimwene ma sisters angu. Ndimukomana kutaura uyu. Team riya pamushonga ma1. True vini. Ndozvandozivawo, ndozvandongowawo vamwe vachitaura. Ndozvandozivawo asi. Kola hello. Sis Melly. Muri sei? Ndiri right on Sis Melly. Chidzimai ka iPhone imwe iri kumasure. Ndadzima. Ishiri kutaurwa iyo kaiyoka yakaoma because madha vakasachenjera ka munogona nekuti mwana uyu mwana wavo asi in life pane zvandakatoona mulife Zvikola tiudzei zvizvo zvamakaona izvozvo mulife. Ngationesanei. Mwana wehanzvadzi yako chaiye anogona kuta take over murume wako mukatozvova maiguru namainini. Makamboitambiwe? Zvandakaona. Handina kuitambwa but ndakaiona mulife. It's a reality. It happened. So mother avangavasamhanya zvavo ngavatore nguva votozvakamera zviri kutaurwa izvi then vomeka sure kuti chii chiri kuitika. Because murume uyu nemwana uyu ka anogona kunge vakatangawo kuita ari mwana mudiki but anogona kunge achitozvifarira ende achinge akatoudwa nemurume uyu kuti usitombofa wakazvitaura ende ukazvitaura something will happen to you or unofa. I don't know. Aiwa zvokuti ari kuzvifarira kola izvozvo ngaazvifarira ke but isusu kwatiri zvakuya kwatiri sevanhukadzi vose vaberekiwo it's a no. Mukadzi wese chiwashwa it's a no because mutemo chacho unotoenda kuside remwana uyu achiri under age anenge asingatozivi 17 achiri under age no adarika under age handi anenge akunza kugona but pazvakatangira achitozvifarira achitogona kutoziva nemurume uyu identity avo because avo madha avo nditete ndeni mwana uyu muzvikuru anditi zvekuti sometimes in life murume watete akatofa anogona kutotora mwana wehanzvadzi ogarwa nakana baba ivavava. Ndingotaurawo hangu general kuti anotozopabarika bo zvakatoitika zvokutoti kana muzukuru akatobereka vana vakatowanda tete varipo zvezvemahelele zviri zvekuti anenge ane zvemahembere zvimanzi mandebele anenge ane mandebele mahombe aiva ane mazindebele mahombe zukuru saka murume watete hanzi mwana wasisi asi mwana wehanzvadzi mwana wasisi asaka mwana it's wrong ndosaka chinzi anoti dedi anzi mwana it's totally wrong kana vachidaro saka zvinenge zviri zvemushonga kana vachizviita zvinenge zviri zvemushonga saka they need to find out before it's too late because anogona zoita no then things will turn bad. Thank you very much Kola. Maita basa rigaitinzwe vamwe maita ini kundipisha ndizoti vamwe vari kuti ochi. All right, okay, bye. All right, bye. +44 network yenyu yakati takwe +44 ringoti connecting network yenyu yakatakwa right ndakudropa i right hanzi kamera inodzimwa nyoka guys nyoka yachengazodzima kamera totechiona regai tingoona kuti izvi zvinoitika ngamboita makamera kuti nyoka yachengazoya ichidzima makamera because nyoka mudheni irimo kudzwa kwacho kwaakaita iye handiti ende iye pamwe mwana uyu panoti spiritual husband pamwe ndizonyo ndokonfisa hazvichawisiki asi chandozosana chokuti spiritual husband haizovhuri munhu hazvizoiti kuti nyoka izovhura munhu hazvizoiti kana spiritual husband izvozvo hazvibudi hazviiti right paripo here vamwe vari kuda kucontributa anything panyaya iyi I think nyaya iripo cameras first then tonzwa after cameras kuti what's going on. All right, vafona futi
Paronare hero. Paronare. Foni yavo yakadhakwa. Network yavo iri kunetsa. Okay. Right. Hey, Paronare hello. SIS MELLY muri right. Tiri right, network yenyu iri kunetsa mamatambura chaizvo. Network dzacho ma1. Nyaya iripo kuona kwangu SIS MELLY, it's a very sensitive issue. Hameno kuti vahanzvadzi kusaidi wavo zvakamira sei, but I think the best zvavanokwanisa kuita zvavo dai vagara varipota nyaya iyi kumapurisa iri under investigation kuitira mangwana chichazoitika, because hauzivi zviri kuronga vachimwena, because maybe vachimwena ava zvavari kutoronga zvavo ndezvekutongomirira kuti maybe mwana akatongopedza chikoroka ndopa ndinozotokwanisa zvangu kutomupa pamuviri, because iko zvino maybe havasikwanisa kumupa pamuviri because aruziva kuti hamwana wechikoro. Aiwa plus panyaya yepamuviri zvapo zviri kuitika nezvekuti vana vemuno South Africa vana vemuno South Africa chaiwo mafomu 1 mafomu 2 aya kukliniki kunoku vana ava kana kuchipatara kunoku havatombosori vachibvunzwa zvokuti chivanotokurudzirwa kunzi vana vechikoro huyai kuno tikubayei, vanenge vakatozara nemayunifomu avo kutukutuku wekuti unohwatsitsi vasikana uchibayiwa majekiseni, wamwe vachiswa iwo manoplantai kana machii antimazviona. Saka kuno South Africa vanotovakurudzira kuti pane kuti muite mabhoshe nenyamunenge muchiita muchidini muchizvara vana muchipuwa mari dzegovernment idzi uyai tikubayei. Saka havatobvunzwi zvokunzi makore kana kuti kudii, vanosvika tongonobayiwa chete andinoona. Saka probably vanotobayiwa because mwana vana vekuno South Africa kunoka unotomuona nhasi kuseni chako chaiko ndichinodropa mwana wangu kuchikoro andika kuhigh school uko ndaita kunge ndichaburuka ndikanorova mwana wandaona imi mufunge, ndaita kunge ndichaburuka imi kuti ndichange ndichamisa mota paside chinorova musikana yeye, mirai ndimubvunzei munzo kuti chichandaona mwana yeye wanga achitei. Uyapana iwe doing uyapana mirai mumubve doing achitaura mirai iko kwako makuseni ndichinda kuchikoro chaone kuchikoro kwenyu taona mwana wechikoro kwenyu achitei achishuta fodya chifodya yaita sei igereji ani mwana waye alright mazvinziraka akatomubata mai mwana sigareti kudai mai mwana kubata sigareti kudai murodzi muzandaperegwa so ndetonge ndichaburuka nehasha naimi kuti newe baba vabereki vako vari kuchiziva vari kutobhadhara mari yeschool fees inodhura pachikora apa kuti uzosvuta sigareti grade 10 asi mukuru grade 10 9 10 11 apa hanimaona 9 10 11 hanimaona akatobati sibereka school bag yake musikana achitomogonora chakwana bhuru rake kutosvuta kutoti ndaperegwa munoziva. Saka kuno South Africa anzvadzika pari triki papa amene panenge poitwa sei. But this issue SIS MELLY is a no-brainer. I think chiri kudiwa kungoitwa kapa kuinvestigata chete kuti vangobate evidence. But blaza vakudya ndivo vari kudya zvavo, iyo ndo chokwadi chiripo apa. Kudya ndafungirawo kudaro. Ndo vari kutodya, it's a no-brainer. Navangotsvage a way yekuti voinvestigata sei kuti vobata evidence yavo. Kana vafunga zvokuti vanotsvaga vanhu vanotreka mamovement echisikana ichi vanongotreka then vakabata evidence yavo ka vodini vakatiisa kumapurisa. Nemacameras iri tricky futi pa you never know, pamwe kakamera kanozowanika mumba kawanika mumba kubvunzwa kuti komama kuzoisa kamera musina kundiconsult ozoisa baba yemusha then zvibhakera zvavakubura maybe recorder ndio inokwanisa kuita vongokanda kana pasi pemubhedha kana kungotsvaka pekubora pamitress. Zvino vanoziva kuti zviri kuitika mubhedha, vanoziva kuti zviri kuitika muroom ipi zvaziri 2 bedrooms. Vanotenga ka 1 mubedroom aone 1 mubedroom yemwana. Yeah, maybe kudaro. Vongokanda pese mukati imomo. Hanzvadzi, thank you very much. Vakomana vesecurity ameno kuti neighborhood yavo yavanogara yakamira sei, because mamwe maneighborhood vane security vayaveka vanongokwanisa kungotaura kane vakomana vanopakawo makona vesecurity vayaveka vongotaura kuti aiwa indira kuinvestigate wanyaya yangu yakadai
nguva dzinobva ichisikana kuchikoro mondinyorerawo pasi pakangoita motikari yakapinda yakadai inonge iri motikari yababaka mungonditarisirawo kuti iri kupinda nguvai zvikangoitika kaviri katatu kakatedzana kana incident chinonga chitori chokwadi kachikuziva kuti baka vanhu ava vari kutipana kuti inda vakumba ndakuuya shuya umbodini umboiti basa pamwe amai vanonge vari kubasa. Alright, Kola, thank you very much. Ari kuzvinzwa regai tinzo kuti panodi achaita sei decision yake pakupesera tongofambawo nayo techingoifollowa nyaya yacho kuti zviri kufamba sei. Ini bowanza. Thanks and that. Right. Handi maona. Saka hey. Amen. Asi chiriko nchekuti kumba izvo anakonda ake uriko. Andakona kumba utoriko zvake. Anakonda asi kuti titi zvipaje tose. So guys, I think regai tinzo kuti iye oita ipi yekamera here kana ye inonzi yerekodha yataugwa ndimaona, so that we start from there. Hello sister. Sister, hello. Kola, hello. Hello sis Melly, say. Kana mukauya kamubva madzimeme phone kwesata kutongozvinzwa isusu kumaseru. Sorry Jane. All right. Chandiri kusuggest awanditi. Dai vatora anonzi chi phone yemwana obva vaheka. I think the best zvekuti handizvonimoisa makamera kana kudii I think kutotora negative ndo the best kuita semwana. All right. At least vari kunzwa. Thank you very much Kola. Okay, mira basi. Right. Saka vasikana mimi muri kuita basa rakunonyengwa nevarume kuMalawi muri kuzvinzwa zviri kuitika. Handisirini ndadaro mazvinzwira zvikusangana nevamwe venyu. Hello, kwanzirona nayo yematongo. Torai vana Gribet venyava vekuZimbabwe. Kola, hello. Hello, muri sei? Hello, sis Melly. Ndiri bona ndichida kubvunza sis Melly, nai mwana uyu handitanza ane 17 years. Saka like what's the consensual sex age South Africa? 16. Vakasungisa 16. Saka imi murume uyu akamangarirwa handitya ko mwana uyu kumapurisa akazoti handina kurepwa tinodanana chii chinozoitika? Aiwa, zvakatanga kapa mwana ane 15 years by then yaive mhosva ka. Because by then anenge achitaurirwa kunzi mwana yanga iri inonzi chi vamaiti kudi iwe yekurepa vana vadiki inonzi chi hameno repi yacho yevana vadiki iyo kuma 15 16 years. Rape case. Haisi rape case, ine zita rayo inonzi chiko. Ine zita rayo inotaurwa yekurepa vana inonzi kudiko statutory rape. Okay, zvinozo zvinenge zvinyatsotori neevidence yekuti zvinonoholda case kungobvunzawo hangu. Handizivi Kola titi hanomeno kuti zvine zvichifamba sei. Alright, sis Melly, ndodana handichida kubvunza because mwana uyu kauyu anogona kuto iwe Kola wakarogwa here iwe? Handina. Sa usirombodana nawo nekuMalawi? Aiwa handisati, but ndikungoti kana ari munhu akabrainwashwa nababa ava anogona kutomira kutoti havanawo ndirepa taitodanana. Yeah, ipapo is true. Zvogona kuita. Saka ndiwazviwa kakuti wakoma nekuMalawi vantasei remuningi wangu. Ndazvinzwa sis Melly zvakaoma. Ini nangu ndinobva kuMalawi. Takazokurira hedu kuZimbabwe but tiri vekuMalawi. Baba wangu is Malawi. Saka munotoziva kanyaya dzebhashto idzi? Hatinotombobvira takuenda hedu kungori nehama dzababa vangu but hatizivi hedu kuti vanozvifambisawo sei ikoko. Iwo ndokumusha kwenyuka unogona kuzoya muGribet wekuMalawi oti wobva wati ndiwe matongo hati ndokumusha kwedu utoenda uchiziva kuti ndozviriko. Zvecho ine nangu vakomana kuMalawi handivafarire zvangu. Unofarira vekupika una emunyingine nekutsvukira kwakaita nokunakanaka uko? Ndofarira maZimbabweans ndakakurira kuZimbabwe saka ndotodawo muzimba sei. Iyo zvinoyo vana Gribet yavo unovaendera sei kwekuZimbabwe wane chibharanzi chakangodai vazhinji vacho. Havana Gribet wokuomera, vana Gribet kuomera munopuwa mari here vana Gribet? Vanetsa sis Melly, zvakangokungogara uri
simple nekuzvishandira ndokuzvipedza. Saka avakutotengiwo kana mafuta ekuzorawo kana pedi kana kuti valentine maruva vana gribet. Unonga chida kutodyiwa ndiwe. Vana gribet veri musha kwedu. Saka zvinomodi. Zvomodi modli wenyu mungagodi. Kungomirira pamunogona kuzongojuma nawo nekungongwavha pamwe chazojuma nawo nechaiye. Kudaro zvakaoma ana gribet. Alright Muningina, thanks very much. We're not ngomirira ana gribet. Chasangana nemunhu kwaye. Wish you all the best. Alright, Sis Melly, thank you. Thank you Muningina, sharp. Bye. Hai. Yeah, haina kumira mushi. Vana gribet hai. Caller, hello. Hello, beautiful. Hello. What do you say? Did you write Sis Melly Murise? Did you write? Okay, ndandishida kungoti ndibvunze avo mama vane muzukuru ari kuabhuswa nemurume wavo nekuti vakambobvunza here hatisati taziva kuti ari kuabhuswa here, tiri kungofungira. Ndosaka kufungira ikokoka chaita kuti vafungire pane zvavaona. Saka kana vachikwanisa ngavamboende kuchikoro semubereka dango asisa weki yemwana nekuti ndine shamwari akamboita problem yoyo kuti mwana aitonyora tutsamba achipa vamwe vana kuchikoro kuti I love Uncle Mike, I love Uncle John. Aitoabhuswa nemaboyfriends amai. Saka akazonyora mushawa mwana uyu kuti I love Uncle John. Apa vari kumba kweimwe boyfriend. Ndofu boyfriend yandobva yazvoona. Saka ndobva tatozomuti no, mwana anenge akaabhuswa. Ende kuabhuswa kunoitwa mwana nemaboyfriends. Haatauri nekuti anenge achipiwa mari ende anenge achithreatenwa. Zvakabva zvaita zvakanaka kuti akaenda zveshuwa kuchikoro. Akangoti naida kuasesa weki yemwana kuti mwana ari kuperforma sei. Zvikanzi we have been sending new letters. Tachitokudai kuno kuchikoro. Yes. Mwana aiti akapiwa tsamba hasvitsi kumba. Saka vakatozoita find out kuti zveshuwa mwana anga achiabhuswa. But kuti vataure naye mwana timubvunze kuti what happened and all. Mwana akatadza kutaura. Haatauri nekuti mwana anopiwa mari. Mwana anotyisidzirwa. Saka akatozongoita decision yekuendesa mwana kumba. Ende vakatozoita find out nekuti pamwe pacho mwana matauriro atinoita nevana ava tinovavhundutsa and they get scared. Nekuti we are not trained to ask these kids nicely. So mwana akatopera 2 years aenda kuZimbabwe. Ndopa akazobvunzwa akataura akati ndakararwa naningi more than 4 men vakarara nemwana uyu. Ende mwana yanga ari mudiki just grade 4. Saka ngavamboenda kuchikoro. Vamboitwa ngevarida because kana akatoabhuswa zveshuwaka sekufungidzira kwavari kuita, there is a moment akatoita breakdown and these teachers they notice. Kana mwana akatanga kuita musikanzwa kuputa foja kana kudii, maticha vanokurumidza kunotisa nekuti ndo vanoswera nevana. Saka I think ngavamboitawo route yekuenda nekuchikoro. Vamboona even neshamwari dzaanotumba nadzo. Pamwe ane kashamwari kanotoziya. Nekuti kana mwana ari kurarirwa kumba, baba vatomboendi kuhotera kana kumwe kupi. Vanotomurarira mumba imomo. And it's not about going guys only. Varume vekukongo, varume vekupi, murume akatongobatwa neruchiva rwekuchiva mwana ka, they take advantage. Kuti ndiri kumuchengeta pamba pangu. And now she's 17. She's now attracted to these gifts that she's receiving. She was never gonna tell tete vake kuti ndiri kuabhuswa. Saka ngavamboenda kuchikoro, maybe zvinogona kubatsira. Even zvemakamera zvamataura Sis Melly, I think that would work. Ndo solution ingatoshanda. Because pamwe zvefoni chaiyoka anogona kuviga mufoni ake kuti vasabate foni nemapasswords. Vanhu vatojaira routine yavo. Vanoziva kuti mwana anobva na2 o'clock kuchikoro. Na2 vanongoya kumboita service vodzokera kubasa. Problem ndekuti vanozvishandira saka vanoshandira kumba kwachikoko fuchi mukadzanga ari kubasa. Handimaona manje. Saka ngavambotresa kuchikoro, vambotresawo shamwari dzake. Pamwe vanoona kuna help. But nyaya yamataura yemakamera, I think that will work. That is the only solution ingatoshanda. Nekuti mafoni aya mungatresa anodilitwa mamessage. And vanhu vatoone routine yavo. Kubva mwana ane 15 years, now he's 17. Zvane 2 years zvichiitika. Atiri kunakidzwa nazvo kana zvinhu zviri kuitika. And him
being jealous of this girl kuti aite boyfriend, it shows a lot. Kuti ndo vari kutoitira mwana uyu goni. Nekuti ndo varipo vari kutozviita ndo vari panyanga. Saka I think zvamataura kuti akatenga makamera avo akaisa mumba nekumbotiresa kuchikoro. I think kuchikoro anogona kubata nyaya dzakawanda nekuti chinofamba nemakombi. Simeli vana ava nyaya dzavanotaura mumakombi dzinotyisa. Nyaya dzekutoitira jealous maboyfriends ana mai vavo. So vakamboenda kuchikoro sure vanogona kuona 1 or 2 stories dzinogona kulinga nekuti ivo havangafungidzire zvinhu zvisipo. Ende vakazoenda kuchikoro havangazonzwe nyaya dzisipo. Saka I think pamwe kola achabatsirika akamboenda kuchikoro akaita zvemakamera kuti abatsire mwana uyu. Hey, thank you very much, Kola. That was powerful. Thank you. I hope she's hearing this and I should consider. All right, Sis Melly. Saka mwana wenyu mkomana uyo alipa profile picture uyo. Mwana ani makore mangani? Chikomana ichi? 9 years. 9. Mumudza kuti kunoku kuna doi kunoku ane 7 years. Mkwasha wenye hadi kugeza. Hadi kugeza aiwa unofunga kugeza tokoshana saka chama orange. Hadi kugeza sei. Tinotobogeza ipapa tinotobhadharana kuti ageze. So mkwasha ngatsika kuti neendisa miyose iyo. Neendisa miyana yose yodzi kwa hadi mvura naimi aiwa mkwasha mudze mkwasha wangu kwa ugeze we doi anofarira mvura singaiti. Doi unofarira mvura zvekuti. Anditika aiwa ndichamudza kuti kwaita chimoko ndofunga muroro mudiyelo bonisa mai vake. Aiwa yellow bonisa singatoitira akatonyanyisa. Rakanyanyisa doi wakanyanya zvisingaiti. Anditika aiwa ndinotenga zvikuru sisi. All right, thank you very much Kola. Kwa avari kufona nevideo call ava. Ziro ndakafanirwa nevideo call nevanhu vaive kunze kwenyika vaya vanofona kuda maarabhu kuda machi. Imi zvandakaoneswa regai ndingogara ndakata. Hakuna munhu asi namba yemuSouth Africa mireitoni. Namba yemuSouth Africa. Kaiti vaone. Hello. Kumafonera ine video call. Mafonera ine video call. Hey Kola. Hello. Tiseli. Muri sei? Handofimba hangu inini ndoda kungoti panyaya amai ava especially nyaya dzemushonga idzi pakamera handifungi kuti zvinoshanda. Kamera iyo inogona kusatoburisa chinhu kana chinenge chichitika especially remushonga because inini ndakanga chimboshandirawo vanhu vaitombowawo nemishonga ndikazama kurekodha like mumba macho manga mune chikwambo chichiita noise chichiita sei chichifamba. Kola imbomirai. Chikwambo makachiona here. Chaita noise kufamba pamusoro pemba zvazvo tinotobva kuti pane mutsiko. Saka makaziva sei makazoona kuti chikwambo Kola. Makazoona nimainini kuti chikwambo imi. Imiwoka. Kana kamuchida nyaya iyoyo ndaimboti ndichatombozama kuti inyaya iyoyo nditaure. Aiwa tinoida mundibate kuseri mberi tore screenshot yenyu ndiwe nyaya iyi. Ndokuzati makaziva sei kuti chikwambo makanga mambochionepi chikwambo imi kuti muzoti chokwaire chikwambo. Life yangu yese ndakatobva ndaziva kuti chikwambo ichi inyaya iyoyo yese ende ndakaisangana nazvo muno muSouth Africa saka ndosaka ndichitaura hangu zvandiona kuti nyaya yemishonga chikwambo kazhinji kana kuti paine sipishamisoti mune nyoka hazvikwanisiki kazhinji kacho kurekodheka zvogona kuramba nekuda kwezvinhu zvirimo kozi zvechitosenda information kuti pane chakaitika every single thing chaunenge uchiita imbamo unogona kutoshaya kuti vazviziva sei hamuna kamera kana chi but zvazikanwa sei nekuda kwechinhu ichocho chinenge chirumba ndo chinenge chinoitisa information ndo chinotarisa every move yese kuti chero mukadzi yeye anogona kutotarisa every move yake anenge achiita. Saka ipapo vanofanirwa kungwarira futi panyaya yekamera iyoyo kozi kamera handioni futi kana ichishanda kana vachitaura chokwadi kuti murume wavo ane mishonga. Saka pamishonga apa ndopandiri kuchira kuti kamera inogona kutoita kuti mukadzi agone kubata ozopedzisira autorohwa kana kuita something. Saka ngaangwarire izvo zvitaurwa naamai vavaya kuti pamwe ngaaende kuchikoro
zvokuna tikati anogona kuti mwana aenda kuchikoro iye atoenda kumaboyfriend because vana vanogona kuzviita oita shamwari otonzi tavaenda kuchikoro wasara kubuda muklasi yekuti andarwara kana kuti ndaita sei mwana otoenda kuboyfriend unosvika oita zvaanoita neboyfriend ongofunga kuti mwana habudi pamwe kuchikoro kwaangaenda koko haana kuzopedza chikoro atongozobuda chikoro chakozi munoma hamubvunzi vanongoita zvavanoda vana saka nyaya yavo inotoda kuti vaacti vakangwara handingazivi hangu kuti ndingati vaite sei chaizvo but panyaya yekamera pa panotyisa futi kozi kamera yacho ogona kusarekodha futi kozi chinhu ichocho ndo chinonovhara saka imi makatosvika pakutobva pamusina kumbotiurekodhai chikwambo ichi kana kumbotora pikicha inini it's a long story saka kwai nemadhairisi panapa ndisiri iri kudaro kwanzi tikuida nyaya iyo by public demand yechikwambo inyaya yekuti inini ndakanga ndawana basa nditi aiwa inozouya ngaiuye iri show yayo yoga kona ndatora nhamba ndokubata pakuseri ndokubata kuseri then toronga toitaura alright iripo kona thanks very much alright sharp kona ndinakidza kwai chaive chiri chikwambo chaifamba pamusoro peimba kola hello yes kola muri sei aiwa tini nhasi dheni toiunza mangwana tichaiuya nayo mangwana masikara sei tiri raiti muri sei tiri raiti muri sei ndandowadziwa nenyaya nduku yemukutaura ipapapa ndawadziwa singaiti kuti maya vatowana mared flags muri kuona maya vakutoona mared flags emurume uyu I don't know why vari kuignora zvavari kuona nekuti kana vakashamushongaka nekuti mishonga yacho yacho itoaya simba nekuti kodzinhu zvavari kuita dzekutomboira kunokutava pane vanhu ka zova kuti mishonga yacho ka simba yacho chaizvaroka handioni zvizoshanda nokuti vatoya kuvanhu handitika so vari kuya kuvanhu ka mared flags vari kuonawa ka should act upon that munzwa nokuti hauti mwana uyu kaiva anzi ari 17 years andiri hallo ndizvozvo mwana ari 17 years ka zvinoti mwana atori under age 17 years majority age is 18 years so 18 actually under age baba vagona kutsungwa vagona kutosungwa babai vava ivo ngavasaiginowa zvavari kuona zina evidence anda evidence zei kunda mazvo zvavari kuona anda evidence zechii vakutoona maclues kuti something is happening in the house at least vakutoona saka dono evidence dzavari kuda kuzoona ndedzei dzinopfuura zvavari kuona izvi nekuti evidence achazoona pakupedzisira kanzi kuti mwana achazomitiswa ane nhombo saka ade evidence avada kuona here ade evidence ei evidence dzinopfuura zvavari kuona izvozvo zvinotoitika nekuti kana conscience dzavo dzichivaudza something is happening ngavato act upon that before it's too late ngavasanonoka inongoyaga kukutika zvamurikutoona zvezvo kamaclues amuri kuona one by one ya those what they call red flags kuti matona red flag yemukutoona iyoyi kuti dzimwe nguva ngababa musikana iyoyoka pamwe iriita behavior ka yoita kuti vari suspicious hapana behavior vari kuona kumwana uyo yoita kuti iva suspicious behavior iripo there's no way inini sime hello handi aitoiperi yakuona kumwana matichi behavior iri peri ari kuona kumwana pane behavior vari kuona here vataura kuti behavior iripo saka kana behavior iripo yoda kuona zvinhu zvii but kuti unovhura kesi kuti unovhura kesi havazoshandi nebehavior manje vanoda tangible evidence zvavanoita manje ka zvavanoita ka ngavatsvake masocial workers ikoko hallo ndikunzwa kana kune masocial workers ikoko handiti ka ngavaende kumasocial workers vandovaudza kuti mwana wangu abehavior yacho ari kupotera mumbaka ndinofungidzira panozori kuitika nemurume wangu handitika saka behavior iyoyoka vacha investigator semasocial workers kana ari experienced ka voona kuti behavior iyi ka inolinga to behavior iyi inolinga to this behavior iyi inolinga to this
Matakana yakandika zviri kwanzi chivanhu une mushonga chichichika achichazo mushonga iva timpatisa kutaura shoka zvatora zvetori nesimbawo pachawo chavamba manje takuda kugoya hedhi atirisi vanhu kuti kana ienda iri mishonga inoshanda vasingatombowana simba rekutaura kuvanhu the idea yekuti yakamberi pevanhu vachitaura achichemaka zvaanga kutotika she's confident enough kuenda kundoripota nyaya yavo kumasocial workers or she can act upon it zvokuti panzi vangativoka murume unowanza kuti handiswana kudaka so what is she doing there as a woman as a mother of the house what's she doing vanomuati murume adzaka handiniwo torega murume handiniwo rega it doesn't work like that zimene mungabvuma here kuti mimati mungamusikana wamba basa murume kuti handini moti hachauyi ini ndini ka ivo ndivo pakatosiyana saka mutemeri kumba kwava titozivi yani maiona kuti yakatosiyana tashama tose panapa some of the things are general overview of what we really live as human beings murikona ino semukanzika apata ndiri kunzwa mani handichanzwi tiri kunzwai but ndinendendisa kunzwi manje mataura chimatara ndazvinzwa nanditi mitemo yakasiyana ka iye kumba kwavo nedu animona kuti ari kutaura zvinhu zvaagara 9 years achirarama nazvo imomo tikashama pano that means ndo zvekumba kwavo saka zvekumba kwavo zvindi zvekumba kwavo zvekumba kwenyuwo zvekweduwo nekwenyuwo zvatosiyana abaiindiyogodangoka in terms of mwana zvatoa zvemwana uyo ka zvemwana uyu vaitoona mared flags ka vatovatiwekuipa nezvavaona izvozvo panopirira evidence vada kumirira ndedzei evidence vada evidence yei inopfuura zvavari kuona ndo mubvunzo wangu handizivi kuti kumirira evidence inopfuura zvavari kuonaka ndopozvine mwana wamitiswa ende kuna makuru akutaura kuti kai kuchikoro ka zvakakosha ndokubvunza chikoro zveishuwa panobvunzwa kuti shuwa mwana wanga zvine bhiba inosetiitotadibata kuti something is happening at home kana mwana wasina kutaurira unopedzira zvamupera wakola kuti unopedzira hakusi kuenjoya ka asi kungoinjoya zviri kuitika chautiri chinini mwana yeye saka please ka mwana tete akati tikaarimainini kanga abezere mwana ayo ka atori muproblem vachifunga kuti is not enjoying anything insurance gatika iwo semunhu mukuru ngaachitoekta kubatsira mwana wavo aiwa vari kuzvinzwa regai tizonzwa naivo kuti vanenge vatsaida kuti chii vabva vadona right ndikupindura mamessages evanhu vari kunisendera mamessages guys regaiti at least macallers aiwa I think takwana macallers atataura nhasi enyaya iyi vakuramba vachifona takwana kola hello SIS MELLY makadii ndiri right uri sei ndiri right MELLY ndida kungokomenta kuti munoza pana kola ambofona pekutanga tikaita mbuya vanhu tava dismissive vachitaura kuti zvoni the lady she needs to work on herself. I don't think she meant months and months of working on herself. But she needs pane kamwe confidence kavari kumeka so as mai vemumba inini ndakakuiswa natete nevana vavo nene and I can tell you taita dzimwe nguva taingoitawo musikanzwa sevana but tete vangu if she wanted to get something out of us she could do that. So ngati sisi vedu vane kamwe kakakuleka kuva to take ownership kuti this is my home. Handifungi kuti ungati wakagara nemwana waunoti mwana wangu mwana mudiki unotadza like maybe phone yake kuve neaccess or maybe zvachinja mazuva ano vana vane marights asingaiti but I believe kana uri mumba mangu ndichikuchengeta nene you can have access kune zvinhu zvake because achiri mwana. I don't think it's an abuse. So muri kupi kola muri kupi bibi ndiri mu-SA mutemo SA kuvana vamunoziva mati mutemo muno mu-SA concerning vana vamunoziva ndirimo ende ndine mamwe ma-nephews atinoziva nema-nieces avo but makurisiro anoita vana vemba medu hedu pachishona in as much as yes tiri munomu it's not abuse to take ownership of your house but now I mean tikutaura nyaya yevana but now mati mimi pachishona andika pachishona mutemo kumba kwenyu vana venyu muri kuvakuisa pachishona but do you know kuti pachishona mumba menyu mune as long as mu South Africa muno mwana wenyu mukamutorera foni asingada kuendera kupolice it's a crime mozviziva SIS MELLY
ndinozviziva but sisimeli there is a way yaunoteka ownership mwana unogara naye 15 16 17 mwana akura unonatsa kugara naye wotaura kuti mutemo wemba mangu wakamira so I can have chero ukaenda kumasocial worker unovaudza kuti I'm not abusing them ndiri kubika handisi kurowa but I need a certain things to be done in my house like this so ipapo ndiri kufila kuti sisi vangu vane kamwe kakakuleka kavanako to take ownership dzimwe nguva even uri munhu you need to take ownership of your life what is happening around you vane kakuleka handisi kuti kafear here or what but sometimes you really need to work on yourself and take ownership of what is yours before zvinhu zvashata okay tikukunzwai but I think maondo nyakanaka chaizvo ekuti vaite take up but ndozvandiri kuti nini something is very wrong pakusasimudzawo musoro kwavanenge vachitoitawo andimona but panyaya yevana vemi-SA manje yekuti hanzi kudi zvinotodhipenda nekuti iwewo kumba kwako mwana wacho uri kuto akamira sei akaita uyawo kuti akurira muno mu-SA akauya kana kuti aine ma5 years 6 years wakuda kuzama kusomudza kuti inini ndiri wokuzimbabwe newe tori muzimbabwe iye akutozviona achitokudza kuti shona handinyatso kutoigona handigoni kuinyora nekuti anenge asingagoni zveshuwaka haana kuidzidza ndirimo anenge achizvita mwana womuno woti kwaenda akutora ndazobata foni ndazodii unosora wapinda muchizarira still smelly papo ndinoramba futi ndinoramba mwana unomugarisa aggression is not kuva you don't have to be aggressive unogara naye mwana kuti okay inini wona hanti vakuziva vane mazano they understand a lot unogara naye mwana woti okay mwana sezvo takagara uyu roya baba vanouya nechikafu you can talk to a child vana vemazano vakura futi you can talk to them understand kuti but at the same time I'm the parent you don't have to kuita zviya zvokurwa zvataizoitwa kuti tinozorohwa nene but mwana you can sit down mwana anonatsa kuva nerespect not fear anatsaziva kuti mama ichi chakati havadi time out of course time atinozoita chinoitika kuona panyaya dzevana pa it's easier said than done pafair yataura chokwadi because vana ava vakasiyana 1 andika 2 vana ava vane peer pressure dzekuchikoro zvakasiyana ukaona vanhu vanenge vari zvigurupu vachitamba zvigurupu ukaona wana angutaura chinini mhomuzi vangu vakada kutodaiso ndikatozodaiso chero wako wanga asingaiti zvozvoka akutonatsa kutoti ndo zvikutoitwa ini ndiri kudzvanyirika andiwaona vakutonyengirana ikoko kuya saka vana ava vakava tingataura tikakwawa tikakuma tikadika vana ava tinongovaisa kuna mwari kuti mwari ameno especially tuzera twemahigh school utwo tisati twakunyatsoziva zvatinoda kuti tinyasofunga kungoti mwari ameno because chokwadi pana mwataura kuti mushe mwana akapiwa 3 months andika corporal punishment kuti ndarova mwana avade tinozongorora because sitajaira kuti chi kwedu kuzobva munhu anongobhugwa asi chikangobuda shonekere chikamanya kunda kuno kuripotera ka zvokwadi unondopinda pachaipo asi zvinongoti vakadzi kuno kuti ukangorohwa nemurume chete ukangofonera ukangoenda kupolisi chete ka pakanzi papa munhu apaka vanouya after 5 hours asi ndikangofona zvekuti ndarohwa nemurume avatori 10 minutes vanenge vadonha pano andimaona saka panyaya dzevana apa pari very very tricky because amen ndiri kukunzwa isisimile anyway chekuzopedzesera munamato we can do all that we can but ndinongovakurudzira kuti vabatewo nemunamato neni hapana singaperi nemunamato but despite a sad situation semunhu wakakura natete I can understand uri tete unongochidoto zvakanaka zvive pamwana but tongoti vanamatirewo tichavanamatiravo vave right ndizvozvo amen thank you very much Kola. Okay, later bus. All right, bye. Hanzi narifara page ndakabonzi don't talk to me. Anamon chaiko vanozviita odi hapana. Unongofane shungu kuti uri sunguzero wako haibudi. Hantiona. Saka pari tricky papa. Ndosaka mshona muno mu South Africa even vanhu vacho vachingozvara hwana hobo vachingoita vana hobo vana vacho vadika because anobuda kumumba otoenda kunorara out memwana 8:15 8:16 oya makuseni kwanise kushamba muromo kuti uti kwaino taura nokurova isi mazimba tozati kutaura nemwana anitika kabhande kumboti bichani ando kama kuseni kutodzoka makuseni kutoita zvinge zviri nomazhibva kwanenge achibva you don't do anything hauna chaunokwanisa kuita anomuona saka panenge pari tricky papapo mitemo yekwatinenge tichigara iyoyi anomuona hani munoonawo kuti kunana ndide kupikana zviya kwainzi kupi kuuk
kuna UK vakambotaura panapa vakati mwana akasvika 17 or 16 unenge akunzi mwana ave independent ngachinda anoshanda anodidi unenge kutonzi wakurugwa wadi but kunoku kungotaura kuti anenge abva panyaya yekuti ave dependent but vana ivava vanosvika pakunochembera achingoda kungochengetwa newe ari mbamako fuchi UK inenge yakutoti gona kutopa mwana ye kana hembe kana imba yekanisa kuchinda unogara uko anti mazvona muno murinenge ratosvika 29 years 25 years richingoti ndipeiwo chakati richido kubira hauna zvaunogona kuita ungadi hapana anoona kola hello muri sei no comment angu pa kola bama manje ina ndiri kunyepa shamwari yangu yakasendwa 3 months arova mwana mune mutemo wakaoma zvokuti akadzopedzisira atomudzosera kumba nenyaya iyoyi kuti pese paangoda kumira aimhanya kuenda kunoripotera mai vake vakadzisevha 3 months kwete zvokuti anzitonyeperana muno muSouth Africa kana mwana akangwena akangoti ndikikina ndatorerwa kana foni njeche unovharirwa havana dhati kuti vambotaza wamutotorere chifoni kana vambotaza kuti chii chaitika kuti uzosvika pakurova mwana havana izvozvo vanokuvharira havana izvozvo vanototi iabuse mwana wavo zvoti kana vadiki ava vanga vakuda kutanga kuita ukatsika ikako rapedzisira isa vana vese kuZimbabwe nenyaya iyoyi yes man in Florence muri sei saka tiri kunyeperana guys muno munonetsa magara munotonetsa especially kana vari vana magara munotonetsa hapa hauna way out yekuti kana kuti kaindirove mwana secret angosvika kuchikoro chete anongotaura 1 chete vese vanotomhanya kutonokuripotera ivoasina kutorwa vachona ndavanenge vatopamberi saka guys ngatisanyeperane kutanzi ndorova ndinotedzera tsika dzekuZimbabwe zvinotosarira pabhodha palimbopapa kana watongoya dzesaidi utozototi wako mwana ubati hautorovi asi kana nangu tondiripotera utodzokera ke kwasadza ndotongodzokera ke kwasadza ndo best way kana wangondiripotera achinda kunogara kumapurisa kana kuti uchinda kunogara kwasadza mapurisa azokusevhika apa manje apa mapurisa achapindiri manje pakuti wakuchidzokera manje kwasadza kusina mvura namagetsi kune mapotos apa mapurisa achakusevhi manje kuti ndoyadzononeka shoti wakwira mandaza rako mandaza uchinda namandaza paakapedza kusevha 3 months akangotsiga mwana wake vhaina naye kuZimbabwe hani ndakasvika ndakamurakasha sei ndikati chenonoripota enda paThe nearest police station anonoripota ndobva akusiyako true anongodzokera kwasadza aiwa maise enyokoma thank you very much Thank you very much. Right. Anyway guys, ndofunga nasitatandara kwenyaya nhasi gani bobata muningi wangu nenyaya yake chikwambo tudambowawo chikwambo chakaita senda netsekane kuchitsvaka kuti timbona kuti chikwambo chinhu chakamboita sei chinongonzi chikwambo nechikwambo tudambochionavo timbonyatsita first hand information kune vanhu vakadi vakanyatsoona chikwambo semuningi wangu angachitaura panapa kuti chikwambo chakanga chichinetsa ndakachiona chikwambo saka toda kuti tinyatsonzwisisa handika saka guys maitsa yenyu tasara kuti pano imi vana Gilbert mazvinzwa kuabhisa vakadzi uku antika vakadzi ava vanoda kubatwa zvakanaka nakalavhidhavhi anditi indava varume imimi vana Gilbert kuZimbabwe musiri romantic. Why are you not romantic? Muzere nerafu, muzere nekunetsa kushusha, vazhinji venyu munoshusha kwete zvokunetsa munonetsa vana Gilbert kuZimbabwe. Apa hamupi vakadzi mari inogara pachinina apa pachinina pekuti mukazviita kutoba kuita kuzvuzvurudza bhurugwa achinaza kutoileti kunosecha kukubira ipa 50 rand na 100 rand because hamusi kuda kuvapa mari vakadzara. Vana Bhutere na Gilbert wona iva ningina vakutizira vana dzadzenyu vakutizira kwa nekumarawi kunenge kune anakonda variko andi mazvona vanenge vari kunenge kuna anakonda zvino kana vodzoka parachera tikushungudzwa kuti hamuchafari zvakare toti chirora nayo kumusha mobata zvikaki saka munombonyatsodei chaizvo chamunyatsoda boda munombonyatsodei chamoda ana Gilbert life yenyu tichauya nayo tinyatsonzwisisana munyatsotiudza mutibudire pachena tichauya nayo life iyoyi yenyu timbonyatsonzwisisa chaizvo kuti muri kumbonyatsodei chamunoda because hamushandiki nemi asi zvisinei
ana Gilbert mureza dzangu ndokuda singaiti handiti tiri family tomatisa se tichida kunzwisa kuti nyatsozivawo kuti chichiri kuitika mupfungwa dzenyu kuti vana Sylvia na Keresenzi yava munongobabata siseri kweriwoko kuti unotenga project uya nayo mumbasho unoita zvinombofamba sei chi muno asive muno vanhu vemuno maloko akangoti can you please buy me Handers gold dzinotengwa ri 24 beki richiona ri kuzopiwa munhu can you please take me to the sun kikuponisa mese ko salon nkivatla kudhira muriri anomanyisa kuenda kusalon handiti ngicela ukuthi ungenza amanala funa ukwenza izandla ifake ini iminwe angimele zishindebe nechizulu handikudi handika and munotomanya kunobhadhara mari dzachona handiti baby ngicela imali yekuthi ngenzeni ngicela isicathulo ngibona isicathulo bathengisa isicathulo ko-fortune ngicela lezi sicathulo ngiyasifuna vele unotoita plan asi mukadzi wako Gilbert awuzuti anopfeka saizani mukadzi wako chayawombozivi kumboya wakambatira surprise one day ebhokisi rebhutsu wakamboya uchiti ndangokutengerawo ndakanzwa chingoti ndiri kuda asi ukaona ukafamba naGilbert wako mutana anenge achimbocheuka vakadzi vanenge vakatakurira masipiki ekusurisa vachimbocheuka handika asi wako mukadzi unenge uchinesana naye kuti kwanzi bhodhi yako haichaitionda pawakambomuda akanga akadi kana achinja munhu saka that means waida bhodhi wangu usingadi munhu because kana waida munhu zvaanenge angoita zvasongoyava mberi apo ndozvofana wogamuchiraka asi kungoti rikaendeke kutaurisa live yacho ichauya hayo handitangotipana nenzwisa handika saka ini vana Gilbert ndikuprovokai kuitira kuti imi mugara makagadzirira vana Gilbert moya kuzoudza chii vana Keresenzi yava chokwadi handika vana Keresenzi moya kuzoudza chokwadi kuti aiwaka ana Keresenzi tiri kubata iso because of ABCD vana Keresenzi yavagadzirisawo ini ndiri neutral apa ndakuita ndikuprovoke kuitira kuti mugadzirire chi mapoints enyu zvakanaka vana Sylvia vanogara vari ready vachiuya vachizvidiwo vachizvidefenda handitika vachizvimiririrawo hanzi there are nice Zim guys out there. John, are you one of them? John, are you one of those nice guys? Hey my brother, if you are, then you show us. You come to the show and you participate and you teach other vana brother kuti how are you doing it iwewe kuti vamwe vana brother vadi vasivewo kuti zviri kufamba sei and then they copy from you handitika zvachatinge tichingoda saka guys morira zvakanaka mangwana na 7 handitika na 7 o'clock hanzi yes I am na John John, let's hope you are going to prove it to us nokuti muromo you talk chip talk munongotaura asi tezo tichobvunza kana uri uye nemukadzi wako achitsanangurira kuti zvechokwadi ndigere bho ndiri kudla noriva John unongopindawo kamutoilet wofona 5 minutes uri mutoilet pane anozokutevera here mutoilet kuti tinyatsonzwisisa tinyatsosiva then you come and tichichi vamwe hanzi I have a very nice one really kazi kalili alright tichanzwa newe andika tichanzwa newe musi weshow but game iri kuya mangwana guys 7 o'clock tinenge tiri ku radio station inonzi hanzi underground radio station tinenge tiri ku underground radio station ndoka tinenge tiri ndisingazivi kuti ichinzi underground radio station ini zvinhu ndizvo zvinonzi underground kazhinji kunoitwa mafights underground ayanenge achibhejwa mari vanhu vachiita wrestling kokoko zvisiri pamutemo vachibheja mari vamwe vachiita hamwe zvinenge zvichiitwa koko asi iyi radio station andika inonzi underground iri muno muSouth Africa andika todi shumbares no problem chazotiudzawo muzotitaurira maexperience sevhai nyaya yacho kusvikira musacho watinoita life iyoyo handitika tetiri koko kuradio underground radio station mangwana kwanzi topic yedu vakumbira usimeli chandinakidza ndechekuti underground radio station vese vanochifollowa pano handitika kwai tiripo papeji penyu tinokufollowai it's a big radio station actually it's just that ndasingaizivi but iri midrandom saka vangatoyai kustation ndikati necovid kufamba kuenda kumastudio kohlisa tongoita zveonline handitika saka kwanzi nyaya yecheating ndo iri kudiscusswa mangwana handika indinenge ndiri chiguest parikudisa saka indati aiwa ka indofamba nefamily yangu yemadiaries ini zvamunotoita kuredio sekomati zvikanzi aiwa poitwa techniques dzekuti madiaries anotodiwawo kuti acontribute panyaya yecheating mangwana but zvinenge zvichibuda live paredio handi ndichakupai radio yacho vari muSouth Africa kuti muteerera istation ipi mogona kuchuna ini muchizvinzwawo muchitaura handitika saka mangwana ndichakupostirai kuti link yeredio yacho ndeipi kuti atimopinda nelinki vari kuna na diaspora aiwaka munongofona handitika tongoita show neveredio vacho 7 manheru unonakita 7 manheru 7 to 8
handitika saka patora nyaya dzekuchita idzi handitika saka vaya vakambochitawo vakadidi kana uchida kucontributa iri kwasisi tinogara tine show yedu yevanhu vakachitawo tichida kuti timbohwa kuti pana pamaichitirei kuti muzombochita handitika kahe. So guys, morara zvakanaka handitika. God bless you. Tosangana mangwana handitika pachirongwa morara munyasha morara po handitika. Comment section dzoraiwo moyo vakomana comments kuma street uku dzorai moyo please. Musafire pamunoona kuti munhu ari kutodonha stereki anotone stress yakanyanyisa mosvika muchiwedzerawo fire. Please dzorai moyo. Musakuchidzire please, musakuchidzire kuti zvinyanyo paya imbora mwai muti donha palive anenge achitorwara ipo paya munhu anenge achitonzwa kuti akaremerwa asi right. Depression is real guys, dziriko, but the more yatinoenda takanoza it's okay to vent anditi, but pachinenge chivhenda paya manje zvinozoitika ndezvekudai. So by the time mumwe munhu paanozohila takasiyana guys. Kune vamwe vanototora vanenge vatora mascreenshots vari evil vanenge varekodha kudaro munhu paanenge achiti ndakavhenda out ndahila anozomutsiridzwa futi akona zvakubuda kupi kwazviri kubuda zvakudzoswa futi andika zvakudzoswa futi. Makabona kuti kana uri patime uri depressed you can do anything, you can say anything and do anything, but kana wava back to wava normal banje in your normal senses andimona unogona to you go back to that life kuti ende zvakoma ndineri ndaidai so unenge kutosha kuti wopinda pai wonyurira papi pekuchanyura pachina wakatoita kudhara wakatotaura kudhara zvanenge wakataura kuti wakatoita zvanenge wakatoita hanti maona. So zvinozodzoswa nevanhu de kuchinzi chiri komenti yekuti anovhenda tongoti alright vhenda ako takakuteerera ovhenda zvake ovhenda zvoguma zvakadaro zvotonzi zvapera zvakadaro. But as far as I know us black people in Zimbabweans kune vanenge vachitorekodha hanti maona panzoti ndave bho manje vanenge vakumurangaridza vakudzosa kuti bvaiwe icho chokandwa bvaiwe. Saka munhu anozopora sei, munhu anozoita move on sei. Saka if possible guys, let's look out for one another and let's care for a fellow sister and because you can actually see that she's depressed zvakanyanyisa. I'm talking about Katie Masomere and nditotozvitaura and maona she's depressed guys, she's not okay. I don't know what she has dealt with so many things in her life, and I think she has been bottling up zvinhu kusvika zvazara manje andimoona. So I don't know how we can help here anditika, but if we are to help here guys, ngatirege kuenda kunotsvaga makuwa. If you feel like you want to call here kunotaura naye, don't go and uda unonzwisisa nyaya dzisinei newe, uda kunotsvaga nyaya dzevanhu vari involved munyaya dzacho nekudididi kuti nyaya dzedzi bva escalator. Just send anditika a comforting message anditi record an audio inocomforta andika wogumira ipapo. Don't pinda too much, too deep into details, because you end up wapindwa futi munyaya dzausingakwana andimaona usina kutaura zvakaipa zvinogona kuzotukiswa mangwana anditi. So munhu akabatsirwa mwana postnatal depressions dziriko manje. So guys, let's try. Kana maenda kuno comforta a sister anditika, a younger sister, a fellow sister anditika, go for one reason and rai for one reason. I don't care chero uya arikuisa angry face because uriwe makuwa, unoda makuwa uyaisa angry face, unoda guwa ndosaka waisa angry case is angry face. You don't care about her well-being, you don't care about her kuti what is she going through right now. Hauna basa na shauri ngodayo, you want to thrive on the drama. Raunenge uchiti drama is entertainment, kwa uri it's entertainment, but mangwana akazofuma chinzi kwa munhu yaya akadonha akafa ne stress kana kutaka na mapirits akafa, uchaisa ine ma angry face uchaisa ine. So it's high time because zvinotidze kuti mumwe munhu pa it's a cry out for help. And I cry for help iya ndoza takaoma musoro Keti. I tried ndazama kutotaura nekuseni chizamawo toita singe tanzwisisana antika titonge tanzwisisana chirega kuenda muningina pa live chichema waka inini ndataura naye masikati ambondichemera aita good 30 minutes achichema ndakangoteerera kudai ndakangomutarisa kudai ende yanga ni video call good 30 minutes achingochema apa moyo wangu wakurwadza manje because vana vanga vachibudikira pa video camera vanga vakamira like vanga vakatarisa mama wavo vachichema apa kaisa mudiki uya ya mwana apa iye ari kuchema. You know what I did? Ndangoti chiventa alright. Ndobva ndatogara ndakadai so ndikatanga kuti kune vana chibvai chimuvhai andimona akachema kusvikira azonzwa kuti ndanani. Ndopana zoti are you okay now? Let's talk. Vatanga kutaura. Tikatotaura zvakanaka tikataura zvakanaka ndikapesera kutaura majokes akapesera kuseka. Andimona. Takutoseka ndakutomta but takutoseka
anomaona. But I think semunhu zvandikutaura kuti anenge ane postnatal yayaka ndatofunga kuti zvapera ndikamti chimbodzi foni yako urare kana chimbo urikuona vana wavashungurudza pangu vachichema mai manje chimbotora vana pinde namusitting room mbona movie navo, even though I know kuti you won't be concentrating, chingonogara navo chete kudai ivo vachiona vachingokweshana kuti did you see that iwo navo chete vangofila kuti our mom chimboningirira handika tikawirirana. But pasina 15 minutes ndaona angadzokera palife andimaona. I tried to call back ndikanzi musandifonere SIS MELLY musafone zisiyei andimaona, then ndabva ndapera pawo. But instead of us could and pawanda pandadzona atozoipa live ipapo I didn't go there. Ndangoti I don't want to hear what she's saying, I don't want to get involved, I don't ini changu ndikuda kungomcomfort ndikungoti zvakwana muningina find somebody talk to, tsvaga munhu kutaura naye ende kana wakutaura naye mupewo nzeve munhu yeusangotaura uri one chimbopamwe munhu womukana kuti ambotaura newe ari professional iwe wakanyarara une vana ava andika. Saka kana maenda guys kuno comforta a fellow sister, this should happen to we sing. I said it Sunday nezuro maskati ndisandaziva ndichitotaura kuti many people are broken out there, many people are broken. Vamwe vachona vatori panapa they are broken anti mutori panapa, but it's just that muneka mweka kuti ndiri strong inini ndiri strong, but I one day rekuti unozongo besta zvinhu zvakaitika 15 years back kana 25 years back, one day anti wangozvitsimbirira mukati unozongo besta antimaona. And vasingazivi manje they will end up wondering what's going on nemunhu akuita sei chichikuitika ungwachingobhotla anti. Guys, find somebody else to talk to antika, please find somebody else to talk to. Kana uchiona kuti you don't trust a person, I always say this, chenda kumuti unochema utaure nhamo dzako chudza muti kana uchitya vanhu because takutyisa nditi hanzi I'm broken SIS MELLY. There is another case issue andisiri ndanyora azvinyorera kero find somebody else to talk to, Keronyon, or if you don't mind you can come to my WhatsApp. Keronyon, you can come to my WhatsApp or find anybody else that you trust antika, go and talk to that person antika, just go and cry, just go and vent. Saka pana pamchunza chitaura kuti you feel like uda kungoya pana kuzochema. We are not going to ask you kuti nemakaye uri kuchema, we just watch tochema newe ma crying emojis anenge achikandwa yaya antika. You feel like you don't want to talk about your story but you want to come and cry tikangokuteerera idu kudai, so you are welcome to do so. You are welcome just to come and cry pafoni wochema chaizvo. You need people to, we don't want to, if you are not comfortable to say your story, just come and say guys I need your hugs. People atisukuzokubvunza tichichakaitika or what not, people will just call in and console you antika, and then woenda wa better chete, come and cry. We are uchemere my diaries, we will cry with you. After that you feel better. Don't go around guys makaremerwa anditika kune vamwe vanhu kuti munokwanisa taura navo pakutaura futi, then make sure you find somebody else ari waunofungidzira kuti anotrustika, because zvakazi ukaudza munhu nje zvakazobuda futi mangwana from bed to worse. Saka make sure you go to a person unotrusta. Kana ungotsvaga zvako a random person wasingazivi kuti chero kana zvitaura zviite it doesn't make sense kune vanhu because vanenge vasingakuzivi. Ndangokuona nawo kufarira ushandi ndokumbononterera ndangotaura newe nyaya dzangu ushandi I feel like talking to somebody else. Chero akazviburitsa vanokuziva vanhu vacho vanenge achiudza hauzikanwa, unongopedza nyaya shungu dzako iyo kuudzawo zvopera zvakadaro. Saka ngatizive kuve masister skippers guys, kuve vanhu vanotakura zvinhu zvevanhu toita hana antika, toita hana. Haisi nyaya yemalove nemalikes, haisi nyaya yekuti ndida kuita malove nemalikes ondipa nyaya dzako ondicheketsa nyaya dzako 1 year down the line kana 6 months the line ndoti ndakarekoda ndinawo ma-recordings kana kuti ndinawo ma-screenshots. We don't, I don't do that. You ask the administrator to tell you as soon as tapedza taura newe even conversation I delete all the chats nosiyasitarako chete. I don't want nyaya dzisaka mshanga dzimwe mamwe anotondinga chiti nyaya yakati ndototi nyaya ipi kweiwe ndipe link, inotora link yena ine ndatozvikangamwa kuti kana nyaya, because andidi kugara ndakaziva kuti ningi ndakamboyari nyaya yakati ningi ndakanyorera nyaya yakati ningi I delete. I don't need to keep all that. Inobiwa phone yangu ikana kurasika sholika inidzokera mangwana. Ndachitoshara ndikati vanhu vese mune nchi dzamadhimini ngati kana mine zvinhu zvamunosangana zvako musachengete mafoni enyu. Phone inobiwa delete, inobiwa phone and then zvopoya hausiri waburitsa kuzoti ndakabirwa phone panonetsa. Andwaona, why were you keeping those things? Why were you keeping those things? Andwaona. So guys, ndapedza anditika God bless you. Tobatsana mangwana. Hanzi Baba Boris is coming. Ndakuinda tena ichi ndakuna Baba Boris. Tosangana mangwana guys. Bless you.
Carol Nyoni, find somebody in comment section. Varimo wana maitina ya very good ladies who forget that you can trust. There are so many people that Auntie Selina, she's one elderly woman who you can trust. Nemwe wako wese vano shiti Selina Rags. Andiga. Vana asisi Will Sweeney. Yes, the topic is coming, Lois. You know, we are Friday, yega topic. You Friday. Isha we Friday. Atuna kuita this Friday because people were very pakuchema and then people were crying for ningirikiri for soldier love. Saka vanonga pakuchema takona it doesn't make sense regati chemo ne vamwe. Anti kunonzi pano chema ile vamwe. Ndo vatango irega. But Fridays vanoda kufona you phone. Hanzi na Saramu Sonza, I'm here. Now the tricky part on Saramu Sonza is you're a ghost account, my dear sister. I love you so much. Sarah, you're a ghost account. So hey, magosta nitsa trusta Sarah. Andidi kunyepera. Ghost rino nitsa kuningirira kutrasta a ghost account. Because mangwana tichipedza vana British anenge atozvitora pamwe uri British anenge akutoka ku group ravo uko. Andika and I love British Muluzi Sterek. I love British Muluzi. Topic yatopera lori takutovhara. But sometimes in anjadzi yedu Mahombe wokuti tingade chita look up to him and go and trust him with our issues as a brother. Kuti my brother, I need this on a men's point of view. But really, my brother British, can we trust you? Ask yourself, can we trust you? Kuti toto ya nyaya dzangu ende dzikatofa dzakaloda. Can we trust you? Kana tindeiona yabuda ku mafira kureva. Dakuwa my screenshots. Can we trust you? Right. So Carol, there are so many ladies. If you want me to recommend one, you come to my inbox and I'll recommend one for you. And I'll recommend one for you, and then you can talk to that person, Carol, if you're not comfortable talking to me. Because this is and nakukuramba Sarah, Sarah sometimes I might know who Sarah is, the person behind Sarah. But if I'm see you now, the person, you want to go reputation in never ghost. You know, go see that. And I don't believe what is similar to my ghost. Don't bosek. Don't bosek. I'm not believe what is similar to ghost. That the only screenshot is so young moon. So I can't say similarly. Shouldn't go that moon. I should be okay. I didn't tell you serious. Quite similar to what you want the macanity Muravo, they could diaries. One of them a ghost of a corner. That put I'm not ziva. Because what makes you think I do own a ghost account? I don't do ghost accounts, and I've never owned one in my life. The come challenge one, we are in my evidence, and you go. I don't do ghost accounts, guys. I have my accounts. I'm not legitimate. I'm not a picture. I'm going to ghosting. They want to go to log out. Plus, do it a mistake in now, guys. Do it log out. Do it a mistake. Money batter. Do it a mistake shit. I don't do ghost account because I'm not going to go to a fair. Antina. Ndinotongoti bvu ndopedza kana mondi tuka yenyu muchitira my life yenyu muchituka mungu sonetawo handipinduri futi masvano zvandakanakira ndingokutarisa ndotooma hangu nokuseka animona ndotongotarisa ndooma nokuseka handina chandotya kuti nditaure ipapa tangotaura wangu zvikangopera saka ghost ndozoridi ghost ndakakudzai one phone yangu guys. If you open my phone right now, many groups are gone in my phone. Many groups are gone. Mazana ndotosekwa nanda madhumbo. Ndotambira kunanda madhumbo ko mana madhumbe chichi diaries what. Ameno rimwe rinso mapost sereki. Ndokada ndichitotambira kuko unonana madhumbe chisimele murucho game ndinochitokomenda zvakaipa ikoko. Murucho game unosimele munonderera na madhumbe mimi amusi madhumbe muri kweshe. Ndoti ndoma ndotoda mukangodi dzinga munenge mandigwadzisa ndotoda kutambira imo munoda kuona kuti mune mchitaura nezvei. Ndokwa kutotambira ine confession ko ndokunona makoments angu ikoko. Saka nguva yekuenda kune mamwe mapage toziwanepi. Andindi kune mamwe mapage asina basa resanongoyo. Ndotozvindira kumadhumbe kuvasikana veku South Africa vanoita zvemadhumbe nekuma confession uko. Ndokwa ndinoenda nekuma V11 kwandombopona ndichiverenga nyaya dzako ndichifane kuseka. Kuma V11 ndakagarira kuona kuti musuno buda baba kwangu. Ndakagarira kuona muso vanokandwa. Ndivane varipi. So that little first kukomenta ndozvandakagarira ikoko. Murume kanga murambiri. Ndakagarira kuona musuno ngonzi vakando ndovaraita first kukomenta kuti pisai munhu handiti maona. Because munhu anga murambiri. Ndosaka nditi kokoko handiti mazvona. So guys, thank you very much guys. Bless you and morara zvakanaka munyasha. Till tomorrow. Ciao.